ichangamire. Tinovimba nemisevana Mwari. Tiriteka tikoni ichangamire. Baba tinoda imi mweya mutsvene. Baba tinoda imi Jesu panzvimbo ino. Moto wenyu ichangamire. Ndinonamata muchinda warugare. Ndinokuremekedzai ichangamire. Hakuna rimwe zita Baba sara kwezita raJesu. Zita rine simba rokubvisa zvakaipa. Zita rinoporesa varwere. Zita rinosunungura ngetani dzakasungwa. Baba ndinonamata muchinda warugare. Tiri pano sevana mutsvene. Tiri pano Jesu, tiri pano mutsvene waIsraeri. Wedzerai murimi Jesu. Tsvakai vanhu vanokunamatai mweya namushakwadi. Tonzai vanhu kwavari mweya mutsvene. Pane vamwe vakafarirwa muzvizarira. Pane vamwe vakasungwa nengatani. Baba ndinonamata Baba. Pindai mupongotse. Tonzai vanhu venyu changamire. Kuda kwanyu ngakuitwe Jesu. Kuda kwanyu changamire. Namatwai zvamunoda Baba. Yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord. Kutswai Jesu. Remekedzwai changamire. Mbiri yese ndodzosera kwamuri Mwari. Rukudzo rwese ndodzosera kwamuri changamire. Mazviitenyu Baba. Mazviitenyu Jehovha. Mwari wangu, Ishe wangu. Muri muregereri wevanhu Mwari. Munotikanganirwa zvivi changamire. Tauya Baba, tauya Jesu, Jesu. Tauya mutsvene, tauya Baba. Tauya Baba. Kutswai Jesu, Jesu. Remekedzwai changamire. Mbiri yese kwamuri mufudzi. Kukona tinodzosera kwamuri changamire. Yes Lord. Yes Lord. Mweya mutsvene makanaka. Ndinokuremekedzai changamire. Ndinokuremekedzai Jehovha. Ndinokutendai nokuti muri Mwari. Ndinokutendai nokuti muri mutsvene. Ndinokuremekedzai nokuti muri changamire. Hakuna rimwe zita ringanamatwe Jesu sara kwezita raJesu. Zita rine simba. Zita rinobvisa zvakaipa. Zita rinosunungura vakasungwa. Zita rinoporesa. Zita rakatendeka. Zita risina chipomedzerwa. Baba, zita raJesu ngaritaure panzvimbo ino. Zita raJesu ngarirumbidzwe. Ndinonamata Alpha and Omega. Ndinokuremekedzai changamire nokuti makanaka makatendeka. Mweya mutsvene ndinonamata. Mweya mutsvene ndinokutendai. Mazviitenyu Mwari. Hallelujah. Amen. Ngakudzwe Jesu. Hallelujah. Ivo Mwari ngavanamatwe zvavanoda ivo. Ngavaremekedzwe the way yavanoda. Ngavanamatwe zvavanoitwa kudenga zviitwe nepano pasi. Zita raJesu ngariremekedzwe. Zita raJesu ngaribatwe neutsvene nokuti vachiri vagere pachigaro. Hapana anovabvisa pachigaro pavari. Hapana anovabvisa kudenga ikoko. Mwari vanoda kuti munhu anamate mweya nemushokwadi. Mwari vanotsvaka munhu ane nzara nenyota yekumunamata. Havatsvaki munhu anoda kuzokutonzwa, but Mwari vanotsvaka munhu anoda kuayerera. Mweya mutsvene ngaupinde kuvanhu. Mweya mutsvene ngaugadzirise vanhu. Ngauzodze vanhu Jesu. Ndinonamata nokuti Mwari vari pano. Uyezve tinongoseva vari pano. Tanga tine thimu yatinatinayo. Thimu yakanaka kuti naJesu zvinoita. Uchireva kuti naJesu chinhu chese zvinoita. Ukakumbira zvaunenge wakakumbira naJesu zvinoita. Hachina kunzi nevanhu. Hachina kunzi nemadoctors. Zvanzi naJesu zvinoita. Situation yaunayo naJesu zvinoita. Iwe ndounoiziva naMwari wako, but ukangovimba naJesu chete zvese zvanaka. Mweya mutsvene vari pano ngavanamatwe zvavanoda. Ngavatore nzvimbo. The glory of the Lord ikava panzvimbo ino. Pane zvese zvinogadzirika. The glory of the Lord ikava panzvimbo ino. Nyasha dzinova pamusoro penyasha. Mweya mutsvene mboregedza kutaridza kuti mai ava handivazivi. Mbosiyana nazvo zvese izvozvo. Batirana neni. That the glory of the Lord kana iri pano. Zvakanaka zvese zvinoburikidza. Zvimwe zvacho unongoporeswa wakanyarara. Mweya mutsvene vari pano. Mwari vari pano. Jesu
Jesu zvinoita, nababa vangu zvinoita. Amen. Hallelujah. Amen. Pane song one ndinoda nakuti present worship inimbiri. Noti bamsoro pakudenga. Kuna vachene voka. Bamsoro pakudenga. But Mwari mazita, zvatatonamatina zvatoita. Iwachiranga kurisa
vayo tiri kutaura kuti Mwari vazviita. Tiri kuvatenda Jehovha kuti Mwari mazviita henyu. Vanotsvaka vanonamata mweya nemusvokwadi, vanotsvaka vanovarumbidza nokurevesa. Saka ndiri kuti Mwari ngatinyengetererei kutenda Mwari, ngatinyengeterere zvatakanamatira kuti gore richitanga. Amen. Hallelujah. Kunzwai Jesu, remekedzwai changamire, remekedzwai muchinda werugare. Ngavatendwe Mwari avo, ngavanamatwe muchinda werugare. Vanotsvaka vanonamata mweya nemusvokwadi, vanotsvaka vanonamata vachirevesa. Ngatimbotendai Mwari, ngatimbovatendai nokuti vakanaka. Ngatinamatei tichivatenda kuti Mwari maita henyu Jesu, maita henyu changamire, maita henyu makatipa vana, maita henyu makatipa mabasa, maita henyu nekurarama, maita henyu muri pano, maita henyu muri mugadzirisi. Father, in the name of Jesus, I glorify your name, Father. Muri mutsvene Jesu makatendeka changamire. Ndinokutendai, ndinokuremekedzai. Maita henyu Mwari, mazviita henyu Mwari wenyasha, mazviita henyu nokutirangarira, mazviita henyu mweya mutsvene nokutisimudzira, mazviita henyu nokuti muri pano Baba. Mutsvene ndozita renyu Mwari, remekedzwai changamire. Nguva imbiri nokuti makanaka, mweya mutsvene mazviita. Haleluya. Amen. Toda kuti tinamatire vazodzi veMwari. Amen. Toda kuti tinamatire vafudzi vemweya wedu. Amen. Vari pano Mwari, vari pano. Chatinongoda chete kuvaudza kuti Mwari, tauya nevazodzi vanyu pamberi penyu. Nyasha ngadzive pamusoro pavo, ngavaprotektwe, ngavachengetwe. Wedzerai idzodzo mweya mutsvene. Ngavati pavanodana zita raJesu, zvakawanda ngazvibude. Pavanongotaura shoko renyu, mweya mutsvene ngavataure. Wedzerai idzodzo nemavhoisi avo chaiwo, voisi rinonamatirwa, voisi ravangariti madhimoni vakataura. Ngavadzikwa kuti pana pasta, mweya mutsvene ngavauye panzvimbo iyi. Ngatinamatire vazodziwa vaMwari, tikafe vana vavo, tikafe family yavo. Chengetedzo yedenga ive pamusoro pavo, nyasha ngadzive pamusoro pavo. Mweya mutsvene ngaugare mavari, ngavadirektwe nedenga, ngavafudzwe nedenga. Tinamate mutsvene. Tinokuremekedzai Jesu, tinokuremekedzai changamire. Imi Jehovha ndimi Mwari makatendeka, uyezve Mwari munosarudza vanhu. Tinouya nevazodziva wenyu pamberi penyu Jesu. Mama nadhadhi mumavoko enyu mweya mutsvene. Mweya mutsvene ngavachengetwe nedenga. Varangarirei mweya mutsvene. Wedzerai izvodzo pavasara parimwe zodzo. Changurai magariro avo Mwari, zvamunoda kuti vaite Mwari. Direct them, Father, in the name of Jesus. Vatungamirirei mutsvene. Tinonamata Alpha and Omega. Nokutendai nokuti muri pano. Vana vavo ngavachengetwe, vana vavo ngavasumudzirwe, vana vavo ngavaropafadzwe, ivo ngavaropafadzwe nokuti makanaka Baba. Ndanamata muchinda werugare. Tinokutendai Alpha and Omega. Mbiri yese todzosera kwamuri Mwari, rukudzo rwese todzosera kwamuri changamire. Tinoti mweya mutsvene, fudzai vazodziva wenyu Jesu, mazviitai changamire. Ndinonamata Alpha and Omega. Nokutendai Jehovha Sidikenu, nokutendai Jehovha Rafa, nokutendai Jehovha Nisi, nokutendai Mwari wamazviro kwazvo, mukuri wenzira, muchengesi wezvivi, mugadzirisi wemunhu, mutsiuri wemunhu. Mweya mutsvene vari pano, ngavatendwe Mwari. Hallelujah. Amen. This is my last point. Amen. Mweya mutsvene vari pano, Mwari vanoda kunamatwa zvavanoda. Havadi kuti tinamate zvatinoda isusu, zvatinoda kunzwa sio zvavanoda kutaura. Kana vachitaura ngavataure ivo, kwete kudirektwa nemunhu. Mweya mutsvene ngauri panzvimbo ino. Saka toda kunamatira sevhisi yanhasi. Sevhisi yanhasi ngaisiyane nemamwe masevhisi. Vanhu vabva kugomo, madzimai abva kugomo. Ndinoziva vabuda neglori. Handisati ndamboona sevhisi yatakaona kugomo. But ndinoziva kuti nhasi pane zvinoitika. Ndinoziva kuti nhasi panosunungurwa vakasungwa nekedzani. Ngatinamatirai sevhisi yanhasi. Sevhisi yanhasi ngaive nemoto, ngaitungidzwe moto wedenga. Ndinonamata musharukwa, ava ndinonamata Jesu. Ndinouya nesevhisi yanhasi mumavoko enchangamire.
mavoko ejesu kuda kwenyu ngakuitwe Mwari. Remekedzwai Changamire, taurai zvamunoda mutsvene ndozita renyu. You are the Alpha and the Omega. Muri Mwari, muridzi weupenyu. Tongorerai panzvimbo ino Mwari, taurai mutsvene, tinokuremekedzai. Rumbidzo nekugona ndinozvidzosera kwamuri Mwari. Mweya mutsvene, mweya mutsvene, pane zvamunoda kuti zvigadziriswe, pane zvamunoda kuti zviitike. Baba tinoti takupai mukana, chitendererai Jesu, tasarenda maoko kwamuri Jesu, tasarenda kwamuri mutsvene. Sevhisi yanhasi ngaitauriswe nemi. Baba ndinonamata mutsvene waIsraeri, Alpha and Omega, kuti wai Jesu remekedzwai Changamire nokuti makatendeka. Muzita ra Jesu, amen. Wana vaviri vatatu vaunomhoresa muudze kuti wakachena nhasi, muudze kuti wakachena. Kana Jesu aripo, yeah. Kana Jesu aripo, yeah. Kana Jesu aripo, yeah. Kana Jesu aripo, yeah, yeah. Atina namo, atina namo, atina namo. Kana Jesu aripo, yeah. Kana Jesu aripo, yeah, yeah. Atina namo, atina namo. Wamudimo ulite, yeah. Wamudimo ulite, yeah, yeah. Ayo matata, ayo matata. Kana Jesu aripo, yeah. Kana Jesu aripo, yeah. Ayo matata, ayo matata. Kana Jesu aripo, yeah. Kana Jesu aripo, yeah. Atina namo, atina namo, atina namo. Ishe Jesu aripo, yeah. Ishe Jesu aripo, yeah, yeah. Atina namo, atina namo. Ukolo lwami ngoyukanalo, ukolo lwami ngoyukanalo.
Hallelujah. Hallelujah. Ndiri kufara kuti vanhu vari kuswinga asi ndoda kuona vanhu vachitamba. Ndiri kufara kuti you are making moves, but I want to see people dancing. Do you know one thing that the devil has stolen away from us is when people come to church, they are not complete. They need to go and make it complete elsewhere. Youth, teenagers, ukavanzwa vachiridza secular music, they dance. There's one thing that we need to copy from South Africans, our fellow South Africans. You go to a church that is South African, you enjoy their dancing. You come here, you swing. Nairi Easter conference, vatotanga kare kuchaya. Apana chachikuridzira bhero kuti fara. Can I repeat this? Apana chachikuridzira bhero kuti dini. Unofana kutofara now. And vamwe venyu, it's very sad. Kuti kubhawa kwacha hauendi. Mbanje yacha hauputi. Doro racha haumwi. Kuchechi kwacho you swing. Uchazotamba rini. I want to see people dancing. Baba Tube, I want you to explode. I want to see people dancing. There is this dignity that the devil have stolen away from us. In Nini, I have seen serious things. When people are doing serious things, they do it. We need to dance. Youth, where are you? Uchazororwa nemunhu anoti handidi kuona uchitambisa chiunu chako pane vanhu. Chitambise izvezvi pasati paana anochikondrora. Vamwe vana mai vasingatambi vakapiwa mitemo kumba. Zvauriwe uzoita zvaunoita pane vanhu. Guys, are we not stealing these moments? We have the sound, we have the music. Innocent, can you promise me that you play something that we can dance? Are we guys getting? I've actually added a new member to the keyboardist. Come, I want to introduce you. Because she can do it and she can play it. She's called Sister Rerato. She can play the keyboard. To those that we went with to the camp, they can testify that she can work on the gadget for you to enjoy in the Lord. Amen and amen. You can take your seat. So we are really working it out so that my teenagers, let's dance. That I was actually thinking, and I was reading about human cycle, and I realized that I'm 43. I got shocked. Very soon, in less than 15 years, my taste buds are starting to fall. I was realizing I will start to decline very soon. And I can enjoy now. And enjoy the days of your youth. Don't be too dignified. If you guys don't dance, I assure you, my next assembly will not be a Shona church, it will be in a South African church. I want to go to people who dance. I am tired of people who are with left and right parade. But my video and andinozoona maisa pa TikTok. Ndianoti potential iripo. How many are ready to dance for the Lord? How many are ready? Guys, I am here at church. Ndatouya. Ndatouya. I rather do it because I'm already here. People are praised him. Mukazoenda kudenga kwakusimudzwa praise team chaidzo muchaona kuti maitambisa mukana
kune vanhu vari kumaruzevha uko vari kutamba pasina kana keyboard vachirodza maoko. Tiri kutadziswa nekufarira Mwari. Let's allow the spirit to move. I enjoyed the men's camp. Ladies, we started slowly, but patakapika pacho kwaifarwa. I would want patiri kuti simudzai maoko tione maoko ese ari mudenga. Pausi kusimudza ako matanda here. Pari kunzi simudzai maoko ako ramba wakamadzikisa pasi zvimiti here. Chii? Pari kunzi simudzai maoko. There is that atmosphere we need to create for ourselves. Problems will never finish. We decide to be joyful aripo. Pamwe pacho mama anotoenda nekufara. I'm just looking for people who are enjoying themselves so that the Holy Spirit can come. Manzwa sei munhu anga achilida intercession. Tine vamwe vanhu vari kumabhenji vanogona kushanda. Ndakaenda kukembi Mwari aindiratidza kuti ushu anoshanda papulpit, ushu anoshanda papulpit. Tine mapackages atinawo mabhenji umu, but vamwe vacho vari kuzvitarisira pasi. Pamwe pacho isu seleadership tine vamwe vanhu vatiri kufunga kuti ndo vanoita tichisiya vari kunzi naMwari vaiti. Saka pamwe pacho it's leadership. Ukangotarisa munhu kuti anogara kupi arega itipe vanogara kwakati muchibirwa nyasha nashe. Manzwa zvandinoitotsanangura. Pamwe pacho ndivo vasiri kuuya vachiti chimbondipaiwo mukana muone zvandinoita. David haana kunzi nasouya akati mambo nditumei ndomudonhedza munhu. Chimboudzawo munhu kuti wakomana intercession inolidwa nevanhu vakaita sei. Chimbondipai kamuone kuti denga rakandigadzirira zvipi. Amen and amen. Amen and amen. Toda kushetuka maspika. Kangotamba chete muchinhu zvinoitwa naMwari. Inini mukaona ndakuita zvandoita ndisiyei ndada kuenjoya. Guys, hauziwa wakandipa mweya wekufema usandikontrola. Are we ready, guys? Are we ready, guys? Okay. Sirumbe anoita hake zvinoita kuti zviti. Ukembi sando dzako mwanangu. One, two, three, flow. Chick. Muriko eroko. Umucheho efuliminya. Umucheho efuliminya. Akeko ungafala. Tintesere. Umucheho efuliminya. Umucheho efuliminya. Akeko. Umucheho efuliminya. Umucheho efuliminya. Umucheho efuliminya. Akeko ungafala. Umucheho efuliminya. Umucheho efuliminya. Umucheho efuliminya. Akeko ungafala. Okana Jehova bafura masuo. Kana Jehova bafura masuo. Kana Jehova bafura masuo. Ligisana. Chick, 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 chick. Isonto. Chick, chick, chick. Ozo. Oh, kala Jehova bafura masuo. Kana Jehova bafura masuo. Kana Jehova bafura masuo. Agora. Okala Jehova bafura masuo. Kana Jehova bafura masuo. Kana Jehova bafura masuo. Asabe. Chick, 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 chick.
Woza mzalwane, woza. Chik, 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 chik. Ungasali. Ligisela. Oh, Tapida. Well, Tapida, tosse Tapida. Aivo. Chin. Right. Are you ready? Let's all face this side. Let's go. 1, 2. Aivo. Giga. Aivo. Giga. Balega. Ella oso pili. Ay, Barcelona. Balega. Somebody, let's go. 1, 2, 3. Uwasali. Hallelujah. Baru manyiwa. Uchimanya kudaro. Andu kumanya. Saka pa kumanya unofana kumanya na moyo mtsoina ndili. Yes. Au manyiweka. Give your neighbor high five. Muzoto chamanya na moyo mtsoine. Achakuperekeza. Achakuperekeza neminana. Ndatichi kana uchimanya nditi unodanoita sei anokuperekedza. Saka udzari padhuze nekuti Mwari achaita sei achakuperekedza. Adini vachaperekedza neminana. Vachaperekedza neminana. Uchaperekedza. Wanotenda Jesu. Vachaperekedza neminana. Vachaperekedza neminana. Wanotenda Jesu. Vachaperekedza neminana. Vachaperekedza neminana. Musitara Jesu. Musitara Jesu. Iswa. Iwe chirwere. Elga. Iwe getsa. Iwe bibi. Iwe lama. Takakundakare. Woza wo.
vanotenda je Vachaperekedzwa neminara. vanotenda je Vachaperekedzwa neminara. iwe chirwere Enda nezita raJesu. iwe ketsa iwe Enda nezita raJesu. iwe ketsa iwe Enda nezita raJesu. takakunda kare Enda nezita raJesu. takakunda kare Enda nezita raJesu. azvinzwa azvinzwa wamhanya waperekedzwa wasvika ikoko kuti ndiri mweya ndiri mwana wemhepo ndinopinda nepa hauna kundiuzwa ndati waperekedzwa wamhanya wasvika ikoko kuti ndiri mweya ndiri mwana wemhepo ndinopinda nepa ndiri mweya wemhepo mweya mweya ndishimuna nyika yose kavazive nyika yose kaizive kavazive vadava asove salwe chin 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 Kayase, Kayasive, Kavasive. Let me hear the voices. Let me hear the voices. Oh, Kayase. Come on. Kavasive. Sokora. Kayase. Kayasive. Kayase. China, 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 China. Aibo, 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 aibo. Come on. Hallelujah. For the last time, rumbisa Jesu. Mwarakanaka uyu. Mwarakanaka uyu. Wasvika zvako wazorora. Woti umambonde wenyumari nerumbidzo. If you know the song, nasi uno umambonde nerumbidzo. Oh umambo, come on sing. Nerumbidzo. Nasi uno umambo. Nerumbidzo. Oh umambo. Nerumbidzo. Na iyo biriose. Oh, iyo biriose.
Nerubito. Somebody give a fight for Jesus. Jehovah.
Bakarura mamwe masiba ose. Tinokuna matraisho makwanano. Chitosera minuka murishe Jesu. Nekutitimi moka murisibare Jehova. Makatende kashiverukare. Okwa Jehova makwanano. Nekutimakanaka. Simudzirwa Jesu nekutimuroshomisa. Kariwo kwesitare nyumari. Musita na Jesu. Dinozwa mazwi engirosi oti muchene baba dinozwa mazwi engirosi oti
Hakuna wakafanana nawe. Hakuna ungainzaniswe nemi Mwari. Tinokudza zita renyu Mwari. Tinokuvongai Mwari wenyasha. Father, we exalt your name. We lift your name on higher. We worship you, Lord. Tosimudza zita renyu Ishewema Tishe Tosimudza zita renyu Ishewema Tishe Siparamisa Ela kwikama Kosiyama Kosi. We bless your name, Almighty God. Bow we before your throne. We bless your name, Almighty God. We bow before. We glorify your holy name. Kawelama. We glorify. We glorify.
zvipo. Tinokupai mbiri Mwari wenyasha. Tinokuvongai Mwari. Hakuna wakafanana nemi. Zita renyu Mwari. Zita renyu Mwari. Zita renyu ngarikudzwe. Ngaribatwe neutsvene. Tinokupai mbiri Mwari. Tinokupai mbiri Mwari. Tinokupai mbiri masikati ano Mwari. We worship your name. We exalt your name. You deserve all the glory. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Sitareyu Ishema Ematishe Kaombe Yesu mabanani ami simuta moyo wako makatende kachiso makatende mabanani ano makatende kajehova mabanani ano tasimutira moyo yedu kamuri mabanani ano. Yes. Taziona makatendeka Jesu. Taziona makatendeka Jesu. Makatende
vakatendeka Sakaoma vakatendeka Ishirwara vakatendeka Tinemani vakatendeka Yes, we lift your name high. Atitinoziva makatendeka nekuti nemichoso zvinhu zvose zvinokoneka vakatendeka musharuka vakatendeka mubomazima vakatendeka mugere pachina ovoi Jehovha nekuda kwangoni tema dzinogara nekusika peni. You are worth of all the praise. Jehovah, you are faithful. All the days of our life, you are worthy, Jesus. You are faithful. Jesu nekuti wakatendeka ngarumbidzwe mangwanani ano iye ane umwari hwake husingakanganiswi nevakamutenderesa anoramba ari mwari wakatendeka haashandurwi nekuda kwekufunga kwavanhu haashandurwi nekuda kwemamiriro ekunze haashandurwi nezvaunofunga akanoramba akangotendeka ari mwari anoramba ari pachigaro chake ari mwari mangwanani anogarumbidzwe Jesu nekuti wakatendeka nekuti haashanduki paumwari hwake ngakudzwe mangwanani ano muzita raJesu. Ipo pachipo chekuombera kuna mweya mutsvene mangwanani ano tingomupa mbiri nekuti wanotigonera tingomupa mbiri nekuti wakatinakira mangwanani ano nezita rake Jesu. Haleluya. Tichakamira kudaro tusvike patinochingamidza nekukwazisa mufundisi vari pakati pedu muzita raJesu. Haleluya. Tinokudai munotiitira zvakanaka muzita raJesu. Tingagara hedu pasi muuvapo hwaMwari mangwanani ano. Ndoda kutanga nekukwazisa nekuchingamidza vatungamiriri vari pakati pedu, church board. Vatungamiriri munotiitira zvakanaka, makatipa mukana wekuendawo kumusangano semadzimai tikanoona nyasha tikanosangana naMwari. Mwari varambe vachikugonesai kubata basa ravo. Zvekare tingofarira ladies board vanga vachiita urongwa hwese hwemusangano, tingovafarira nekuvachingamidza muzita rake Jesu. Haleluya. Tifarire vana baba vakasara nevana, vakasara vakachengeta dzimba, vakasara vakatarira mhuri muzita raJesu. Haleluya. Vana baba makatiitira zvakanaka, makatipa mari dzekuenda kumusangano, zvekare mukatipa dzimotikari dzekuenda nadzo, vamwe vakatiendesa nekutidzosa. Itirwai zvakanaka vana baba muzita raJesu. Haleluya. Tingofarira zvekare varidzi vemusangano, vana mai ngatingosimukai tingofara mangwanani ano kuti Mwari wakatiitira zvakanaka. Takawana nguva yekunamata, tikawana nguva yekutura mitoro yedu pamberi pake. Ngaakudzwe Jesu. Haleluya.
zvekare vanasikana vedu tanga tiinavo kumusangano youth girls mwari ngavakuropafadzei vakupei zvamanga muchikumbira kumusangano haleluya tifarire zvekare vanakomana vedu veyouth mangwanani ano muzita rake jesu haleluya teenagers in the house we greet you in the name of the lord haleluya toda kufarira zvekare sunday school vana vedu vauya kuzonzwa shoko ramwari mangwanani ano sunday school haleluya haleluya did you enjoy staying with the daddies? Thank you. You can go to your classes. Toda kutenda mwari mangwanani ano mwari vatiitira zvakanaka haleluya ndine maitems akati wandei andinawo saka ndichakumbira vandiri kudaidzira kuti vangouya nekukasika kuti tigobata nguva dzedu tichatanga namai Carlos ngavasimuke vachiuya nekukurumidza vane testimony tichiteverwa namai Mbali vane testimony tichiteverwa namai Chawapiwa vane testimony mai Chawapiwa vachipedza mai Masuku tozopedzisirwa naGogonika pamatestimonies saka ndichatanga namai Carlos mai Mbali mai Chawapiwa mai Masuku naGogonika pamatestimonies mukandiona ndasimuka moziva kuti nguva yenyu yakwana amen chaimbabhichana zvishoma ndichaibata nguva yangu nerimwe zuva tichaonana naJesu kumatenga uko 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 ndokwazai mose muzita raJesu amen ini ndoda kutenda zvikuru ndokwazai mufundisi muzita raJesu amen ndofanira kutaura kwamufundisi kwekuti kana ukauya kuchechi usatarisa munhu uya kuzonamata mwari takauya kuzonamata mwari ini ndoda kutenda musangano wokutanga wandakapinda muAFM unova watakapinda neFriday zvairamba but I forced kuti ndiende ndakati Monday mari hapana Tuesday mari hapana Wednesday mari hapana Thursday mari hapana Friday ndikati ndipenda kumusangano mwari vakandiitira nyasha ndichimanyidzana netime chindirambira ndofunga 5:30 yakachaya ndiri Binoni ndifanira kunge ndapana hapana 6 o'clock asi ndairamba ndichingoti kuti atete mai Munashe aiwa ndakutosvika ndakatoziva kuti ndichadhiraivha Uber kuti ndikasire kusvika apa handina kurongedza asi ndotenda mwari zvikuru kuti mwari vakandikundisa ndikakwanisa kuenda kumusangano takanokomborerwa hama dzangu vasikana nanamai aiwa mwari vakatiitira nyasha vedu takadzidziswa kudzidziswa kunoshamisa tiri mukati meumwari tine utsvene hwatakadzidziswa huri matiri nokunamatira mhuri dzedu kuti dzigare zvakanaka dzive vana vedu vave right totenda ndotenda zvikuru maita basa amen ndokwazai mose muzita raJesu namama nababa amen handisi munhu ari good kumira pamberi ndichitaura rangu but ndichapupura zvandichapupurawo ndakati tabva all night prayer takaita 1 week tiri pafasting saka makuseni enight tichibuda munomu ndakafonderwa nemunhu zvinzi ada uri kubasa ndabva ndaenda kubasa makuseni ndakatoti mbalande mbara akaramba akati ndine hope saka ndasvika kubasa ndapedza basa dzatoo kuma5 ndikati handichamirira 5 akwane ndiite sei ndibude ndiende kumba saka ndatogara ndichimira time dzangu dzikwane ndakangogara ndaona munhu murume achipinda saka ini ndakamuona pamira ndikuti ndakagara ndakatarisa dai ndamuona pamira achipinda saka manje ndakabva ndangosumuka ndabva ndabata foni yangu saka paakangopinda batopinda vandisa futi yakabva ndinongedzera kudai so zvikanzi tiri kuda mari ndikati mari handina zvikanzi hauna mari seiwo chishana ndikati imi maiona kupi mari saka iye aitaura nechitswana ini ndichitaura nechizuru ndichimupira nechizuru
saka manje tatanga kurwisana paya achingotibudisa mari ndichiramba achiti usadedzere usadedzere. Saka inini pandakatoona kuti munhu ari kutotya kuti ndikadedzera ari kutotya vanhu kauyu, ndopandikabva ndatanga kudedzera landlord mai vepamba pedu. Saka pandikatanga kudedzera iye anga angundirwisa manje achida foni yangu nandati foni handisimbokupa. Saka ndipe foni ndikati foni handisimbokupa. Saka inini ndakangotenda Mwari nekuti akazobuda akaenda hapana zvaakandiita inyasha dzaMwari. Ndofunga dai ndisina kumbopindawo pamafastings dai maybe pane zvaiyo zvakaitika. Ndangotenda Mwari nezvozvo. Ndoda kungokuchingamidzawo muzita ramambo wedu Jesu Kristu, amen. Ndoda kuchingamidza mufundisi namama. Ndauyawo netestimony yangu. Kana paine vachiri kuremember ndakambenge ndiri pano, I think it's last year, ndichipa testimony yangu nenyaya yekubasa kwangu. Saka ndoda kukontinua netestimony yangu zvandinazvo zvakawandisa zvokuti time yangu yandapiwa ichatoita shoma, but ndichatraya kungoti gagaga. Saka ndoda kutenda Mwari kubasa kuya kwandakaenda last year. Takanga tiriko, mari iriko zvichifamba, asi zvakangoda kuzongotanga kungonetsanetsawo gore rapakati kusvika kunopera. Ndobva ndataura namufundisi ndikati mufundisi kubasa kuya kwamakati ndiende zvinhu zviya zvinenge zvaakuda kunetsa. Mufundisi wakati aiwa tinotaura inzwi. Saka ndakangoramba ndichikomunicata namufundisi. Pane zvakazoitika kusvika gore ripere, gore bva razarongopera zvakanaka. Saka gore rakuda kunopera, ndobva tatanga futi kanda maCV. Bandatodedzwa kuinterview zvakare ndichingoti mufundisi ndozvaakuitika, mufundisi ndozvaakuitika. Vachingotaura inzwi tichienderera mberi sekutamba sekuseka bandatongoenda kuinterview. Interview yacho hapana kana mubvunzo tatakangogara zoti I just thought kuti it's a pre-interview, we are here to set the date for the interview. But ichitopera ndobva ndaona ndakutoitwa inonzi criminal record check, mafingerprints akutotorwa zvese zvakutoprocesswa. Kati what's going on? Kanzi aiwa tichazotaura newe. Ndatoenda kumba, basa ndobva ratoita, nyasha dzichiwanda, zviri kungoenda zvichiwanda zvakadaro. Ndangotenda mama nadedhi nezvese zviri kuitika muupenyu hwedu. Pamwe ndombofunga kuti dai ndakatanga kupinda chechi ino 10 years ago hamene kuti upenyu hwangu ungadai hwakaita sei. Makore mashoma iwayo andapinda kune zvinhu zvakawanda zvakaitika muupenyu hwedu. Saka ndoda kungotenda nezuro kwakapiwa testimony kumadzimai namai mahere vachitaura zvokuti mufundisi pavakauya mumba mavo vachiuya for dinner zvinhu zvakatanga kuitika. So the same thing happened to us as well. Patakavainvita kudinner, I think it's last year. Takanga tiri muprocess yekutsvaga imba yekugara, zvinhu zvichingonetsa, pane zvaingonetsa zvisingabatani. Tichingoti tichawana imba chaiyo. Pakangoya mufundisi ipapo, hapana kana kuzomboita 3 months. And the whole process yekutenga imba, zvokuti vanhu vakataura zvokuti imba inonetsa kutenga, handidairi. Because the whole process yedu haina, kubva musi watakatanga kunovhiwa, kusvika musi watakapiwa offer letter in moving in, hatina kuita 2 months. So toda kungotenda Mwari nese zviri kuitika kuvana vedu, vana vari kuenda kuchikoro, mabhezari ari kungoramba achingobuda, zvese zvingofamba zvakanaka. Saka toda kungotenda mama nadedhi nenyasha dziri panzvimbo ino, tingoti dai zvaramba zvakadaro tine list yedu yezvakawanda zvatiri kutarisira kuti zvichaitika, asi tinongotenda Mwari kuti zvinosadzikidzwa. Ndoda kungotenda futi mufundisi vanotora nguva yavo kuziva mumwe nomwe wedu. Mwana akati apedza last year anga achifanira kugraduata. Pagraduation tikangoti ko ungadedzwa here wafundisi. Kugraduation takangozvitora sechinhu chisina basa, tikangoti vanhu vakaremekedzeka tingavadedza here. Asi iwo mufundisi ndo vakatotora initiative yekuti I'm coming to the graduation. Ndobva wauya, saka vakatora nguva yavo kuuya kuzofara pamwe chete nesu patanga ticelebrate mwana wedu. Saka toda kungotenda. Saka ndauya nenyaya yakanaka ini nemhuri yangu nekuburikidza nezviri kuitika mukati muupenyu hwedu. Takatotanga 7 December takatotanga kugadzirira titori mukati mehurukuro yekuti toita seiko kuti titende Mwari kuburikidza nevazodziwa wake. Saka ndakauya pamberi penyu mangwanani ano ndichingoti kutangira kuchurch board remadzimai,
bhodhi raana baba, bhodhi remayuthi, madepartments ese 100 tinosangana tikurukure pamwe chete nemasel group. Tikurukure kuti toita seiko 7 December, ngatigadzirirei tiuye kuzotenda Mwari kuburikidza nevazoziwa wake. Maita henyu. Amen. Ini testimony, ndine testimony akati one day asichazama kukurumidza. Ndo ndakutenda baba namama ndoti Mwari varamba vachiwedza gore ndakakomborerwa kunge tiri mukati memba inoi. Inini ndakatanga kupinda chechi ino, chechi chiri kupindirwa kugaraji. Saka pataipinda chechi kokoko zvinhu zvaingoendeka zvakanaka. I still remember at some point vana taenda ku parents meeting kuchikoro ndobva ndabvunzwa nevamwe mai zvikanzi ndimi mai vematwins aya, ndikati zvikanzi kwete kuti ndiri kutarisira pasi asi vana vakanaka, vana vakachengeteka nekuburikidza nemaropafadzo atinowana mukati memba inoi. Ndobva paita covid takabva taita backslide atinazouya kuchechi until last year paita initiative yematransport kubva Bramfish. Ndobva patakatanga kuuya kuchechi. Nyangwe baba vakatobhotaura vakati mamboona kuti kana muchienda kuchechi mukati memba inoi zvinhu zvongoitika zvega. Aiwa chete tisingadyi makumbo ehuku asingadiwi nababa, tichinotengawo mabreast. Saka ndobva ndaenda ku1-on-1 nababa last year it was ndofunga November. Baba vakabvunza kuti moshanda kupi, ndikavaudza kuti ndine meshini yandinayo yokusona, asi handisati ndava nepanyatso kuti apa ndo pandiri based ndoshandira nezvekusona izvi. Vane mashoko avakataura ipapapo akumanifesta izvizvi. Saka ndoda kutenda Mwari. January pandakadzokera kubasa, basa rakapera, ndobva murungu ati tokubetsera kutsvaga kumwe, hatisi kuzokusiya wakadaro, vakanditsvagira kumwe. Ndakaenda ku3 interviews dzese vakanditora. Wechi4 wandakazoenda kwaari ndobva ndaenda vakainterviewa, ainge isiri interview isiri serious. Ndobva anditi saka iwo noexpecta mari, ndobva ndamuudza mari iye yanga akatara neyandakataura zvazvisingafambidzani. Ndikatombofunga kuti uya haambonditore. Ndisati ndatombokwira taxi ndobva andifonera akati haiwa murume wangu akufarira, tokumbira kutange basa muna March. Ndobva ndaita decision yekuzodecide kuenda kunoshandira yeye wekupedzisira wandakaenda kwaari. Ndakashanda 1 week pabasa iroro, ndobva ndawirwa nedambudziko, baba vana vangu vakabva vashaya. Pandakamufonera ndichimuudza ndo dambudziko randasangana naro, akabva anditi ndosvika uko mangwana Maxen ndobva afona akati aiwa murume anditi unoenda sei kuSoweto nevana uri wega, it's not safe. Ndobva anditi so if you need anything undiudze, usaregera kundiudza. Zvakandiremera kuti ndingamuudza kuti chii munhu wandine 1 week ndichishandira. Ndobva andifona futi the following day akati is everything okay, ncharamba chikunamatirai kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Ndobva azondifonera last Thursday yacho sataenda sumuka kuenda kumusha. Ndobva nditi uya tisangane kuWestgate, tikasangana. Ndobva abvunza saka mufamba sei, ndikamutsanangurira kuti aiwa tiri kubudirira kuenda asi vana vari kusara. Akati rudzi vana vachisara ndiripo. Akandipa mari isitombori salary yangu yakapfurikidzisa kuti tiende kumusha nevana kuenda nekudzoka. Ndobva adaro akati take your time uzondiudza kana waready kuya kubasa. Ndobva after 2 weeks ndikamufonera ndikati adzoka kubva kumusha, ndata ne1 day ndadzoka. Ndobva nditi alright unoyako kana uri ready musi weMonday. Ndobva ndadzokera inge ichiti 30 March. Ndichidzokera kubasa musi wowo yanga iri payday, vamwe vanoshanda ipapapo. Akabva nditi chakubhadhara salary yako yemwedzi wese. Akaibhadhara yakadaro pamusoro pemari yanga ambondipa mwedzi uchitanga. Fast forward ndobva ndawirwa futi nedambudziko ndiri munzira kuenda kubasa. Ndobva ndabatwa nemapurisa
zuva racho iroro lucky enough ndaive nemari yandainayo muhomwe ndikavapa handauzokwanisa kuenda kubasa. Iye kubasa murungu akazama kundifonera, mafoni anga akadzima because hatisina magetsi. Ndobva afona azofona pafoni akazama foni yemurume isingapindi, ndo yanga iri next of kin yanga iripo isingapindi ese. Ndobva hanzi ikoko kubasa aramba achingobvunza toenda sei kuBramfisher kwacho since pakanyorwa address asi hapana street name, tiende tinotsvaga because something is not okay. Hanzi zuva rese achingodaro. Ndobva azongo mai vacho vamuti aiwa kana pane something bad fona kuchechi, vanenge vakutoziva kare kuti pane chavawira kana pane chavawira. Akazondikwanisa kundibata kuma4 akafona kuchechi, ndakazofonerwa namama mufundisi vachibvunza kuti muri kupi. Ndobva ndavaudza iye naye vakabva update awo nayewo kuti ndozviripo. Akazondifonera following day ndichidzokera kubasa, takagara nevana tichidya lunch. Ndobva murume wacho auya akanditi zvamama wabatwa nemapurisa ukabuditsa mari, are you still okay? Ndobva ndati ndiri right but ndasina kuzvironga. Ndobva nditi alright, saka wakavapa mari? Ndobva ndavamudza. Ndobva vati alright, ndichaudza mukadzi wangu akupe mari iyoyo yawakashandisa zuva. Vakaitumira instant. Murume wacho anotonzi nevanoshanda ipapo paguest house kuti hapi munhu chinhu, asi vakandipa vanamboida back mari iyoyo. Pane pakaita mafasti muna March, papane mafasti 7 days. Before those 7 days ndakatsanya 3 days Esther's fast. Ndobva ndati ndoda kuti panotanga mafastings ndinge ndiri pamberi paMwari. Pakazotanga mafastings musi weWednesday yacho murungu ndobva nditi uya pano. Tikagara pasi akati inini murume wangu tafunga kuti tichatsvaga umwe achatishandira. Akati mhepo dziya dzatanga dzinoedza vanhu kana vanhu vari pamutsanyo. Ndobva aenda mberi achitaura akati tichatsvaga munhu achashanda panzvimbo yako iwewe. Ini nemurume wangu tagara pasi tikabvumirana kuti wasarirwa nemaresponsibility akawandisa, vana 4 uri 1. Ndobva ati izvona tikakuti tokuita increase is not a permanent solution for iwewe, so tichagara pasi kana murume wangu adzoka. Murume wacho anga akatravhela nebasa, titaure kuti toita sei. Pakazodzoka murume wacho ndobva vanditi wakambomenshena kuti une meshini yauinayo yekusona. Ndobva ndati zvikanzi tokwanisa kukubetsera kuti utange business irororo urimutse patsva. Vachidaro ndobva vati isusu tokwanisa kukubetsera in department rokuti unokwanisa kusonera vanhu maketeni, kugadzira vanhu mudzimba dzavo. Saka ndobva anditi for you toda kuti uite professional, tokuendesa kuchikoro. Ndobva vandiendesa tikaenda tikanotsvaga kune dzimwe nzvimbo, tikawana kune kumwe. Murungu ndiye ari kubhadhara school fees yekuchikoro ikokoko. Ndoshanda half day, still on full pay. Achibhadhara school fees udaro, ndiye anotenga zvese zvichidiwa kuchikoro, kana pane ma-equipment ari kudiwa ndiye anotenga. Ari kunditisa course iyoyo ye-interior design at the same time ne-fashion ne-business management. Saka ndichiri kuenda kubasa, asi kubasa kwandiri kuenda ndoshanda half day toita kuchinjana. Iye achienda kumeeting, ini nichiendawo kumaclasses angu neye-business management iyoyo ndoitira ndiri kumba kwawo. Akaita kuti tichibetserana nevana, iye ari kumeeting, ini ndiri kuchikoro. Anoenda kumaclasses anodiwa kuti ndiende physically, anondiperekedza anondisiya. Ndongoda kungotenda Mwari neanointing iri pamusoro pamufundisi namama. Mwari akuramba achikuwedzerai makore.
Hallelujah, church. Hallelujah, church. Vari kufara chete muimba yaMwari. Aiwa, ndasumukirawo kutenda chipo cheupenyu. Wandibatsirawo kutenda kuvabereki vangu. Baba, ndinokutendai nebasa ramakapiwa naMwari ramunotikundisa. Mama, ndinokutendai nebasa ramakapiwa naMwari nekundiso dzose dzamunotipa. Testimony yangu ndeyekuti ndinorangarira pane svondo rakaparidzwa namufundisi vachiti ngatinamatire vana, kuchaita hosha icharwadza vana, kuchaita hosha ichatambudza mhuri nemadrugs. Inini ndakazvitora ndichiisa kumhuri iki kuvazukuru vangu vadiki. Hapana kupera svondo ndichibva ndanzwa mwana wangu musikana akutaura kuti mukomana anzi aregere kuenda kuchikoro, ari kuita matric. Abatwa mablood ake, atorwa mablood test, akaonekwa kunzi ane madrugs. Kutaura pare zvino mwana haasi kuenda kuchikoro. Ndoisa nyaya kuna baba, vakati uyai naye timunamatire. Dzimwe dzenguva tinokundwa, vana vane varidzi vavo, isu tiri vana mbuya. Saka baba wacho vakangoti aiwa ndipei mwana wangu ndiende naye, nanhasi ari kuZimbabwe. Saka inini ndakazosangana nechimwe chiitiko chakaitika mumba mangu. Dangwe rangu randinogara naro, ndinogara neni nambuya namai vangu avo. Ndakazonzwa vanhu vepanext door vachiti mwana wenyu pfungwa dzake dzinenge dzarasika. Ini ndiri kugara naye mumba, handisi kuchicherechedza. Saka ndozomubvunza chii chiri kuitika pauri. Akati hapana, ndiri kuda kuenda kunoona mhuri yangu. Taakutoronga zvekuti timutengere tiketi aende kuCape Town kune mukadzi wake nevana. Hatina kutoziva kuti kuronga kwaari kuita uku pfungwa dzatorasika. Ndakatoita chipatapata ndikatofonera baba kuti ndozvataurwa nemukomana zvikanzi mutengerei tiketi aende, ndozvatiri kunamatira. Ndakazoti nguva yatiperei kuma4 ndopandakatanga kuona kuti munhu uyu haasi right. Ndobva ndatora makii ese ndobva ndaviga. Akuda kubuda panze ndikati makii nandichaziva kwandaaisa. Komadza zvinofamba sei? Ndikati aiwa, bathroom irimo muno mumba. Ini ndakutoita basa rangu. Ndakaedza kuti ndimudzirire ari mumba, ndinyatsoona kuti zvakamira sei. Ndobva ndazoona kuti abuda achibva aenda kuya, ndobva ndamuteera. Ndateera ndakasvika pamba vanogara padhuze nepamai Masodzi. Ndiri kutsvagawo mwana wangu mukomana zvikanzi tamuona achipfuura apa, asi anenge aenda apa imba yekupedzisira. Ndopinda umomo zvikanzi mwana wenyu ari panapa antigrade, tamuchengetedza. Ndikati please muchengetedzei, ndichambonofonera mutungamiri wangu. Ndakadzoka mumba ndikatora foni semunhu ndaandasiya foni mumba. Ndotora foni ndofonera baba. Baba wakati aiwa musiyei akadaro, achadzoka. Ndikati zvakanaka baba, ndobva ndagara mumba. Ndobva ndazoona hapana kupera nguva baba wafona, adzoka here? Ndikati mufundisi haasati adzoka. Ndikanzi muteerei. Chinove chinhu chakandirakidza kuti kana mufundisi vati zvinoita, kana mufundisi vataura kuti ndichataura izwi vanotaura zvechokwadi. Saka zvakandirakidza kuti vapinda mumweya vakaona zvisina kukodzera kuti ndimusiye ari kwaari ukoko, achauya ega. Vakati gogoteerai mwana. Ndakateera ndikaenda. Ndasvikako zvikanzi abuda ati ndiri kuenda kupolice station. Kunei kupolice station? Zvikanzi tamusiya aripo, asi azenge akubata nzeve yake achiti wati ndiri kuuya, uri kuuya manje manje. Okay, I'm going to buy airtime for 50 rand. Okay, all right. Asi ari kumuona uyu ari kuti foni iri mupocket. Ndo pandakatanga kuona kuti pfungwa dzemwana wangu dzarasika. Ndakunzwa mashoko iwayo. Ndozodzoka ndofonera futi mufundisi. Mufundisi vakati aiwa ari kuuya gogo, regai ndinamati. Vakanamata zvedi. Hapana kutora nguva vadzoka futi kufona mufundisi.
adzoka here? Ndikati haasati. Vakati aiwa gogo, ari kudzoka, ari kudzoka. Saka hapana kupera 5 minutes ndobva apinda mumba. Paakangopinda handina kukwanisa kuti ndibate foni ndifonere mufundisi. Ndakatongosumudza maoko angu nekungonamata kuti Mwari maita henyu. Shoko rataurwa namufundisi razadziswa, adzoka mumba. Kudzoka kwake mumba ndo kwandakazoita kuti ndimuvharire mumba kusvikira ambulensi uye nemapurisa vamutore aende kubhara. Ndo paakaenda kubhara akunotorwa mablood test ukoko, vakati munozodzoka musi weMande. Ndotaurira mufundisi namama kuti ndo zviripo. Mufundisi vakati hapana chinonetsa gogo, tiri kunamata, tiri kunamata. Takazodzokera kunomuona musi weMande. Uri kunzwa sei? Ndinorangarira kuti ndakaenda namai Chimbi namai vangu. Ndobva tamuona achiti ndiri raitini, hamenoti vari kundichengeterei muno. Ndikati vanoziva zvavari kukuchengetera muno. Takazodzokera futi musi wechipiri namai Chimbi namai vangu, but vakange vakukomplaina vachiti ndaneta, handisi kuziva kuti miri wangu uri kupera simba nei. Svikira mai Chimbi vati mama, mangwana siyai gogo kumba. Ndange ndakuvasiya vanhu vaMwari, asi pfungwa dzangu dzichifunga ndiri kunoona uyu ari chipatara, asi mumwe uyu ari mumba ari ega. Mwari ndimi mubatsiri wangu. Ndakachizodzoka ndofonera mufundisi kuti mwana atorwa mablood test. Ndikanzi zvinofamba zvakanaka. Zuva rechishanu Friday yatantakazvinyima resvondo rese, ndo pakafona baba mama vachiti mufundisi vati vari kunonamatira mwana. Ndikati zvakanaka mama, ndiri kutogadzira kubuda kuendako. Saka ndakabudawo, handizivi kuti takapesana sei ipapo. Mama vakati mwana ari kuHelem Joseph, iye anga ari kubhara. Ndakutodzika mumotikari yandaenda nayo, mufundisi vofona, gogo muri kupi? Mwana ari muodhani. Ndikati ndiri kubhara. Mama vati kuHelem Joseph. Ndikati aiwa, ndiri kubhara. Ndakutopinda kumuona. Saka visiting hour yanga iri 1 to 3. Vakakunda mufundisi, havana kuti nekuti ndamboenda kuHelem Joseph. Vakadzoka kubhara. Ndakutobuda kuti ndakuenda kumba, iye achindiperekedza. Ndikatomuti mufundisi ava. Akati mufundisi vapi? Ndikati vari kupinda pagedhi apo, ndama vaigara maikiwa mabhaa. Vakabva vangopinda vauya vapinda mufundisi vakati mama akuenda gogo. Ndikati baba. Ndikanzi aiwa, regai ndiuye kuzonamatira Anika, ndova ndauya kuzoona. Akadzokera mwana wangu akagara pasi, tikagara tese. Vamubvunza kuti uri kunzwa sei? Zvikanzi inini ndiri raiti, muri kuona ava vairi vakagara apa, ndo vari kutopenga, ina handisi kupenga. Saka baba semunhu vanenge vari mumweya vakatitambanudza maoko ako ndikunamatira. Vakanamata, vamunamatira, vakati taakunamata kuti tirivhese mazuva ako, nekuti muno hamuna kunaka kugara. Sechokwadi vakanamata kudaro. Pandakazodzokera Mande ndozoona chiremba wacho, zvakamira sei? Ndikanzi hapana chatiri kuona, tatora mablood test, asi pane mamwe atamutora nhasi, mozouya musi wechitatu. Chipiri ndofonera mama, ndo mamiriro akaita zvino. Mama wakati aiwa, tinonamata kuti zvavari kutarisira kuti vanoona hapana chavanoona. Tinonamata kuti Mwari vapindire ave anobuda muchipatara. Zvechokwadi zvakafamba kudaro. Chiremba akanditi uye chitatu nehembe dzemwana wako ubva waenda naye. Saka chitatu chiya chakasvika, ndoenda nehembe. Ndaakusvika kuona masista anga ari in charge. Zvikanzi no, Daniel haasi kuenda kumba. Daniel I think achabuda Friday. Saka ndinongopa kutenda kuvanhu vaMwari nenyasha dzavakanditungamirira pamwana wangu. Ndinongoda kudzidzisa vamwe kuti kana mufundisi vachiparidza, ngatibatei zvavanenge vachitaura, nekuti zvimwe zvenguva unenge uchiti handisisina mwana mudiki, asi honai zvakabata murume mukuru. Saka handina chinonditadzisa kutenda musi wa7 ndenge ndichipembera ndiri pano. Mama ndinokutendai, nemi baba ndinokutendai.
kwema-testimonies nezvavari kuita mukati meupenyu hwedu. Haleluya. Item yedu yekupedzisira tichapedzisirwa nemadzimai nevasikana vanga vari kumusangano. Ndichakumbira vana mama nevasikana tese tiuye kuno kumberi tizoita item yedu. Tine one song. Uyai, Mwari wakanaka veduwe, Mwari wakanaka veduwe, zangu zaringana, Mwari wakanaka veduwe, Mwari wakanaka veduwe, Mwari wakanaka veduwe, zangu zaringana. Hallelujah. Haleluya. Tati timbokurakidzai zvataita tiri kugomo. Ndichatanga nevanasikana vedu ari kuti lidha yaitite zvenyu zviya. Haleluya. Haleluya church. Tinongotenda Mwari nenguva yakanaka yatanga tinayo. Haleluya. Alright. Saka toda kumbokuimbirayo. Haleluya. Simbudza gumbo. Harizi rako. Harizi rako. Simbudza gumbo. Harizi rako. Harizi rako. Yera mtangano. Simbudza gumbo. Harizi rako. Harizi rako. Yera chechi. Simbudza gumbo. Takupinda mupati 2.
madzimai andishila zvenyu zviya zviya muri papi. Ameni, kereke yaMwari. Amen. Ndotenda nemukana wandawana ingondibvumirei kuita chinhu wani. Masinguzi oye! Masinguzi oye! Masinguzi tine chimuti. Ndaisaziva kuti Mwari makanaka. Ini ndaisaziva kuti Mwari. Mwari. Ndaisaziva kuti Mwari makanaka. Ini ndaisaziva kuti Mwari. Mwari. Mwari makanaka. Kuimba. Mbotimirai tichiri pa. Okay, vana vedu, our girls, panada kutaura something. Hallelujah. Amen. Mangwana nanoda kutenda baba na mama nekembi yakanaka yatakava nayo. Tichitenda nana mama wedu vakatibhadharira vasikana, nana baba vakatibvumidza kuenda kumgomo. We had so much fun. Takaita activities, takadzidza zvakawanda about self-awareness, mental health. Takadzidziswawo zvakawanda namama, baba vakatidzidzisawo zvakare. The camp was very, very powerful. This camp was amazing. Tinotenda kuti pamberi apa tichaona minana, Mwari vachibata. Tinongotenda nesupport yechurch nevakatirongera kuenda kumusangano. Group 2, oye! Aiwa ndozvazvinoita. Okay, tochipedzisira nema ladies vada kutaurawo something. Maigondwe. Amen. Nguva ino tinotendawo mama nadadhi vatanga tindawo kumusangano. Awa takava nenguva yakanaka, takadzidza kutoti shambozama kuchinja pane zvatakadzidziswa. Akapa tongoti hedu tichitenda zvakare nana baba vakasara kudzimba vakachengetera vana. Tinongokutenda zvikuru. Awa tinotenda. Pasure yedu kuna mama nadadhi vana nhasi mamboswerawo muchifara. Tisvitsirawo kuna mama pasure. Oh, group 4, yeah!
you so much. Chodzisa nguva kuna mama. Aiwa, tinotenda Mwari vakaenda musangano vari kuziva kuti group 2 zviri kurevei uye vari kuziva kuti group 3 group revanhu vakaita sei. We thank God data tinoziva kuti tatora nguva yakati rebei kubva kumatestimonies nemaitems edu but ndoda kusiya nguva inoi kuna baba Professor Nyabadza vachiuya nezviziviso. nechinenge chimaiki. Hallelujah. Amen and amen. Pane papa pachitaurwa namufundisi kuti ukasatamba uri mudiki pane pazvinogona kuzokubata kumberi uko. Ipapo ndani chitoti mufundisi muri kurevesa because taikoko tinozvinzwisisa. Hallelujah. Amen. Ndani chita kuti ndisvike pandiri kufanira kusvika. Regai tipanane nezviziviso zvedu zvesvondo rineri. Zviziviso zvedu zvakamira zvakadai izvi. Regai nditange nekungotenda mufundisi namama ndobva ndaenda pazviziviso zvangu. Zvekutanga zviri kubva kumadzimai. Maladies vari kutizivisa kuti vari kutengesawo mathemed t-shirts ari kuita 150 rands rimwe chete for vanhu vakuru and 100 rands each for vana. Kozouyawo mabhareta ari kuita 100 rands nemahimboka ari kuita 50 rands. Vanomada hanzionai Sister Joyce. Chechipiri chiri kubva kumadzimai vanopedzisira vachiti musi weSaturday 1 November kune end of year function yemadzimai kana kuti yavanouya iri kunzi Christmas Day. Muchapiwa information iri kuuya. Hallelujah. Amen and amen. MaChristmas akutotanga nai. Zviri kutiitira zvakanaka. Regai tipananewo zviziviso zvesvondo rineri zvekereke. Chekutanga chiri kuti hatina fasting svondo rineri ngatingo kana zvane nekasongo. Ameno. But ngatinamate nemhuri dzedu tiri kudzimba nai. Chechipiri chiri kungoti tiri kungokurudzirwa department redu revari kuita zvesocial welfare vari kungoti ngatirambe tichisapota chirongwa ichi. Ngatidhipozite macontributions edu apo padesk riri papo kumashure uko zvichingotiitira zvakanaka. Hallelujah. Musi wa26 October tinewo Holy Communion. Saka vanoshanda vari paaritari ngatigadzirirei. This is one of our calendar days pakalenda pedu 9. Zvingotiitira zvakanaka. Regai ndikumbirewo munhu wese anonzi mutungamiriri mukati mekereke inoi. If you are a leader in whatever capacity, whether you are a departmental leader, whether uri church board, whether uri board remadzimai, whether uri board rana baba, in whatever capacity, as long as you are a leader, ngatisangane muprayer room just for a few minutes tingoitirwa zvakanaka, timbotaura, timboronga zvemusha. Ndakanga ndakaisa pagroup kuti ngatisanganei tingoona zvekutamba nai, tingoona yekutamba sematauro anoita vakomana nevasikana vemazuva anaya. Kereke tiri kuyeuchidzwa kuti we have a midweek service pano every Thursday na 7 p.m. Please make sure you join. Uyezve let us be ministered to because izvozvo zvakatikoshera nai. Our English service zvese national service vanorana Facebook page. Ipo pano we have got my social media platforms atinawo on YouTube, TikTok, Instagram, Facebook. Just stay connected. Ndakaona zvichibatsira zvakanyanya, especially
ukangoti sudurukei bijana unoramba uri mumweya kana uri kuconnecta to whatever is happening pachechi panapa. Hallelujah. Amen. Mufundisi vanenge vari pano nemusi wechipiri as usual vanoda kuvaona huyai 9 am kusvika na 3 pm, but kana vakamanikidzika panguva isa booking yenguva yauri kuda kuvaona iyoyo zvigotiitira zvakanaka. However, you are more than welcome to talk to Mama Nadedi at any other time yamunenge makasununguka, but you have to make an appointment. 9. Tiri kukurudzirwa sekereke kuti let's invite friends, let's invite our neighbors, let's invite whoever, bring someone to church zvigotiitira zvakanaka. Regai ndigoto vaenzi vese or all visitors ndingokumbira kungosangana nemi just 2 minutes chete apo pakanzi connecting lounge apo tigongoti just a minute or 2 zvinenge zvatotiitira zvakanaka. Ndinenge ndine 1 or 2 words dzinenge dzabva kuna mufundisi for you tingoitirwa zvakanaka. Amen. So mwedzi wedu wapera, shandaona sero group leader vako zvigotiitira zvakanaka nai panyaya dzemari dzemission house. Zvimwe zvacho tiri kuti tiri kunozvironga patiri kunosangana uko zvigotiitira zvakanaka. Regai ndingotiwo vana baba pandinenge ndichiona vaenzi apo imimi munenge muchipedza nyaya dzenyu just pafoya iri pafoya paprayer room apo, then pandinenge ndakupedza kuti tipinda musangano tarisiro yangu ndeyekuti munenge mapedza kureva kuti men's fellowship iri kukumbira kungoona vana baba just a minute or 2, just a minute for a very short time zvigotiitira zvakanaka. Kereke tiri kuramba tichiyeuchidzwa kuti pano tinobhadhara zvipo nezvegumi. Takaitirwa zvakanaka kuti tine zvakatirerukei mabhadhariro acho. You are more than welcome kuita ma-EFT, tine church account iri papo, or unogona kunoswipa kuseru uko. Tine ma-speed points or ma-speed machines atinogona kuswipa nawo, or unogona kunoita ATM deposit, or unogona kuuya nekeshi yacho pano nguva inopiwa zvipo pano. Regai ndingotenda mai mufundisi vari kutityaira zvakanaka, tikuvaomberera vachidzoka zvakare muzita raJesu. Amen. Vatanga kupinda nesu nhasi pano paAFM Roadport vangondiratidzawo nekusimudza maoko. Do we have any visitors who are here for the first time? You can show me by raising of hands. I can see the visitors. Ushers, can you please help them come to the front? Ma-visitors, ndichakumbira musimuke muye kuno kumberi kuti tizokuonai uye kuti tikuzivei. Ma-ushers, ngativabatsirei vachiuya kuno kumberi. Jehovah, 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 you are the most high. Jehovah, you are the most high God. Do you all understand Shona? Okay, zita rangu ndoitwa maimfundisi Chirichi, ndinopindira pano paAFM Roadport Prayer Center. Ndinogara muno muRoadport. Ndoda kuti muzivise kereke kuti imi munonzani, mabva kupi kana makokwa kuti makokwa nani. Zvekare tizivewo kuti muri amai here, muri musikana here, uye zvakatinakirawo kana matiziva through masocial media pages edu motizivisa zvekare. Ndichasiyira nguva kwamuri mama. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Zita ndinonzi Mai Jacopo kana kuti Mai Tapiwa. Last week ndakanga ndiri pano, ndakanga ndauya naanti vakasumuka last week vakati vanonzi anti Mangava vanonamatira Fernaken. Okay. Last week ndakanga ndiri pano ndonzi Mai Tapiwa kana kuti Mai Jacopo. Saka last week ndandira vatete vakanga vabva kuFernaken vakasimuka vakati vanonamatira kuFernaken vauya naMai Tapiwa. Saka inini panguva iyoyo handakwanisa kusumuka nekuti ndakazviudza kuti aiwa ndakambonamata AFM. Saka ndakanga ndichinamata AFM tichiri kupindira muRoadport kugaraji, asi ndakanga ndadududza. Saka vatete pavakandifonera musi weFriday last week vachiti Saturday ndikuye ikoko, vakati Mai Guru tiri kuenda here kuchechi. Ini ndikati ehe tiri kuenda, asi ndandisina chechi andandiri kuenda nguva iyoyo. Vakati toenda kuchechi kupi, ndikati kuAFM, nokuti ndozva kuti munopinda AFM, saka toenda kuAFM. Saka pavakasvika Saturday
Sunday tikati vateremukai tiende kuchechi, but ini handichaziva kuti chechi yakunamatirwa kupi, asi ndakangonzwa kuti yakuRoadport West. Saka takangofamba tisingazive tichingotevera madirection ekuti takamboona pakanzi AFM kusvika tasvika pano. Ivo vakasumuka vakazvizivisa, ini ndakaramba ndakagara pasi. Saka chechi yakati yapera ndikati aiwa handingaende ndisina kutaura namama. Ndabva ndauya pano ndikati kuna mama muchiri kundiziva here? Mama akati ehe ndichiri kuziva chiso ndachiziva, asi kuti ndinyatsoziva kuti ndiani ndikazovarangaridza ndikavati pasumuka vamwe vaenzi ndati rega ndisasumuke nekuti ndakambopinda sangano rino. Saka ndangoti pamwe hazvina basa. Mama vakati aiwa makanganisa, ingadai masimuka mazviintrodusa nokuti vamwe vatokukanganwai. Saka nhasi ndatevera zvakataurwa namama, ndikasumuka ndikazvizivisa nekukuzivisa kuti aiwa yezvino ndadzoka zvamuchose, hapana kwandichaenda. Amen. Kereke ya Mwari. Ndinoitwa Mai Chinyani. Ndinogara muno muRoadport mustreet rori pamusoro. Ndakatanga kuya panapa musi wa1 January kuNew Year. Pandaita masvondo matatu akateedzana ndichiuya. Paingonzi vaenzi ndainge ndisingasimuke, ndairamba ndakagara. Saka nhasi uno ndataiwa chiregai ndisimuke ndizvisivise nekuti ndichange ndichibata pano. Aiwa tinotenda. Inzwai kugamuchirwa. Tinokutendai nekuuya. Mungatora inu nzvimbo dzenyu tivafarire muzita raJesu. Kana panonopera service tichakukumbirai kuti muzonoona Professor Nyabadza pamasofa apo pakanzi Connecting Lounge. Vanoda kukuonai kwekanguva kadiki diki. Kereke takasimuka. Toda kuti tichisvika panguva yatinochingamidza mufundisi vachiuya kuzotora nzvimbo ino tichivaomberera tichitenda kuti Mwari vataure nesu panguva ino yemasikati muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. Chingoti maoko mudenga yakayaka kuna Jesu. Nhasi Mwari vakandibatsira. I want to talk about a determinant factor. To those that passed through any lab, if you want to produce results, kune one component inonzi the determinant. If you are doing any experiment, to control the experiment, you need one substance, the determinant. The determinant factor is the one that determines the result. Teens, a determinant factor is one thing that when you take out of the equation, the whole experiment becomes meaningless. Hallelujah. Regai ndifarire mufundisi vanga vachicheya zvakanaka. We missed, the house was there, but we were missing her. Because the sister Shannon was in control, she was managing. But when it's time for supper, we had 2 suppers. Hallelujah. Vana mama vakaenda kumusangano vasikana mese makakunda Mwari vakuitirei zvakanaka vakakundikana. Mwari vakuchengetedzei tigoendazve next week. The church is full today. There are so many people around you. Go and continue to ask more to come. Amen and amen. Hallelujah. Prof Masinira, how are you? Thank you so much. Page aside. Hallelujah. Kuda kutenda maimutare leader intercession. Mwari vakuitire zvakanaka. Varambe vachikushandisa muzita raJesu. What a powerful even praise team today, they did very well. Very, very well.
So now I know the recipe. No quicker mistake because but they did very well. Mwari vachitibatsira ndoda kutaura chinhu chinonzi the determinant factor tozonamata tiverengerwe shoko raMwari. Book of Genesis chapter number 30 verse 37 to 43. Tichaverenga. Kunyangwe zvakadaro, Jakobho akatora matavi akatemwa kubva pamupopura, muorimandi nomuuti wemuopireni, uye akasvuura mitsetse michena pairi, achibvisa gwati kuti kuchena kwedanda kwomukati kuonekwe. Ipapo akaisa matanda ose akasvuurwa muzvinwiro zvose, kuitira kuti ave mberi kwezvipfuwo pazvakange zvauya kuzonwa. Zvipfuwo zvapfumvura zvaiti pazvinenge zvouya kuzonwa mvura, zvaisangana pamberi pematanda uye zvaibereka vana vane mitsetse, kana vane mavara, kana vane makwapa. Jakobho aitsaura mbudzana kana makwayana oga, asi aiita kuti akasara atarisana nezvipfuwo zvine mitsetse nezvipfuwo zvitema zvakanga zviri paRabhani. Nokudaro akaparadzanisa zvipfuwo zvake nezvaRabhani. Pose painge nhunzi dzezvipfuwo zvine simba zvapfuura, Jakobho aiisa matanda muzvinwiro pamberi pezvipfuwo, kuitira kuti zvisangana pedyo nematanda. Asi kana zvipfuwo zvisina simba, aisaisa matanda ipapo. Saka zvipfuwo zvisina simba zvakaenda kwaRabhani, uye zvine simba zvikaenda kuna Jakobho. Nenzira iyi murume uyu akapfuma kwazvo, uye akava nemapoka akawanda emakwai nevarandakadzi nevarandarume uye ngamera nembongoro. Jacob, however, took fresh cut branches from poplar, almond, and plane trees, and made white stripes on them by peeling the bark and exposing the white inner wood of the branches. Then he placed the peeled branches in all the watering troughs, so that they would be directly in front of the flocks when they came to drink. When the flocks were in heat and came to drink, they mated in front of the branches, and they bore young that were streaked or speckled or spotted. Jacob set apart the young of the flock by themselves, but made the rest face the streaked and dark-colored animals that belonged to Laban. Thus he made separate flocks for himself and did not put them with Laban's animals. Whenever the stronger females were in heat, Jacob would place the branches in the troughs in front of the animals, so they would mate near the branches. But if the animals were weak, he would not place them there. So the weak animals went to Laban and the strong ones to Jacob. In this way, the man grew exceedingly prosperous and came to own large flocks and female and male servants and camels and donkeys. Vamwe varume vakati vasvika vakatakura murume akanga akaoma mutezo parukukwe, vakaedza kuti vamupinze mumba kuti vandomuradzika pamberi paJesu. Vakati vashayiwa nzira yekupinda nayo nokuda kwekuwanda kwevanhu, vakakwira pamusoro pedenga vakamuburutsa ari parukukwe rwake nepamapfuriro pakati pevanhu pamberi paJesu chaipo. Jesu akati aona kutenda kwavo akati, "Shamwari, zvivi zvako zvaregererwa." Some men came carrying a paralyzed man on a mat and tried to take him into the house to lay him before Jesus. When they could not find a way to do this because of the crowd, they went up on the roof and lowered him on his mat through the tiles into the middle of the crowd,
right in front of Jesus. When Jesus saw their faith, he said, "Friend, your sins are forgiven." Hallelujah. May the good Lord bless the reading of the word and all of us who are hearing the word. May we all take our seats in the presence of the Lord. My time is well spent. My time is well spent. Pandiri kuti the determinant factor. Jesus is the determinant factor. Jesus is the determinant factor. Ukana zviri kuti ita kuti Jesu ndiye anokonzeresa. Jesu ndiye anokonzeresa. Zvitiitire zvakanaka. Hallelujah. So faith have 3 stages. Kutenda kune matanho matatu. Yekutanga, you need to receive the faith. The first one unofana kugamuchira kutenda. The second one, you need to keep the faith. Wozoya kuchengeta kutenda. The last one, you need to practice the faith. Wozoshandisa kutenda. Amen and amen. Amen. So if you are a Christian, Kana uri mukristu, for you to qualify to be a Christian, kuti unzi uri mukristu you chaiye, need to receive the faith. unofana kugamuchira kutenda. But when you receive the faith, Paunogamuchira kutenda, you remain the same. unoramba wakadaro. Kufunga kuti uruda kuroora Thinking that you want to marry hazvirevi kuti waane mukadzi. doesn't mean that you have a wife. Kuziva vekuda kuroora Knowing whom to marry nekufunga nezvake usiku hwega and hwega thinking about her every night, usina kutaura naye but not talking to her, hauna mukadzi. you don't have a wife. A wifeless. So many people have received the faith, Vanhu vakawanda vakagamuchira kutenda, but we don't know if you keep it or not. asi hatizivi kuti unokuchengeta here kana kuti haukwanisi. There is no evidence that you have faith Hapana chiratidzo chinotaura if kuti you are not unokutenda practicing the faith. kana usiri kushandisa kutenda. There is no evidence that you have money Hapana chiratidziro chekuti une mari kusvika zuva rauchazotenga. up until you use that money to buy. Because ane mari neasina mari, Because who has money and who doesn't have money? kana asina kutenga, If they did not buy, tese tine nzara. all of us we are hungry. There are so many people who are gifted among us, Kune vanhu vakawanda vane zvipo pakati pedu, but because they've never come up, asi nekuti havana kumbobvira vasimuka, havana zvazviri kubatsira. it's not helping. So every experiment of our life, Pane zvese zvatinoita muupenyu hwedu, Jesus has to be the determinant. Mwari vanofanira kukonzeresa. Ngatigarei tichiziva Let's stay knowing kuti zvapane zvatiri kuita that on what we are doing, panofanira kunge takatarisa kuna we Jesu. must be focused on Jesus. But pane dambudziko raitika But there's a problem that has emerged, yekuti determination that kukonzeresa yarasika is lost because hatisi kutarisa pana because Jesu. we are not focusing on We are Jesus. focusing on people around Tiri us. kutarisa vanhu vakatikomberedza. Chakuvadza vanhu What has damaged people kuti vanhu vari kutii. is what are people saying. But what is it which is right? Asi ndezvipi zvakanaka Zviri kutaurwa that is being told nezviri kuitika. or what is happening? What is right? Ndezvipi zvakanaka? Faith Kutenda. inopesana neunyopi. It goes against laziness. Imbotarisa murume anonzi Moses. Look at a man called Moses, Jacob, I mean. Jacob. Anotora miti He takes trees oisvura and puts stripes, achitenda having faith kuti kana ndikazviisa mumvura that if I put these branches in water, mhuka dzichaberekwa, animals will be beard. they will be striped. Anonga ine mavara. Hold on. Anotanga kubvumirana naLabhani He first agrees with Laban kuti unondipei that what will you give me? because ndakushandira. Because I've worked for you. Anobva ati my Lord And he say, Ishe wangu akakupa pfuma gave you wealth nekuti pandakasvika because when I came here, wanga usina you dzakawanda. did not have many. Ari kubuditsa the determinant factor He's taking out the determinant kuti factor naJesu wandakauya that naye with the Jesus that I brought,
ukaitarisa ku28 29 chapter yagenesis If you check 29 of Genesis, inotaura kuti achipfuura nepabethel he's saying as he was passing by Bethel, anoti kana mukandondiropafadza he say, if you bless me kwandiri kuenda where I'm going, I'll give you a tenth. ndichakupai chegumi. Obva adurura mafuta. And he pour oil. Kureva kuti in his vision Kuroti pachiratidziro chake anoita action to the word. anoita basa kushoko Kuti rataura. nekuti mazviratidza Because you have shown yourself muchikwira when muchidzika you were going up and down. what I have Zvandinazvo, ndakudurura. I'm now pouring it. Pari kusvika kwaLabhani As he's arriving at Laban's, anobva ataurirana mawages. he agrees on wages. Ari kushandira madzimai. He's working for the wives. Obva adzifudza dzowanda. And he had the flocks and it's now many. Obva ati muchandipei. And he say, what are you going to give me? Obva atora zvakaoma And he took the most difficult task, zvekuti nemunhu waari kutaura naye such that the person he was talking to haaremerwi nekuzviita. is not burdened to do it. Obva ati kana mukandipa dzine mavara. And he say, if you give me the striped animals. Haana kunorara paakapedza kuti dzine mavara. He did not sleep when he was done He talking about took striped his animals. word to action. Akatora shoko rake Akati akarishandisa. ndoda kuti dzione mavara. And he said, I want it to Kuti see the dzibereke stripes dzine so mavara. that it gives birth to what is Hapana stripes. waari vari kutaura naye. He did not speak to Ari God, kushandisa kutenda. but he's using his Kureva faith. kuti by faith Meaning nekutenda. you can make an agreement with God. Unogona kubvumirana As naMwari long as you are not less. kana usina unyope. Paari kusvika padziri kumwa. As he's arriving where they're drinking water, Haana kuti ngadzimwe ndakakotsira. he did not say, must drink when I'm sleeping. Ari kudziseparata. He is separating. Pakauya dziri strong. When the strong animals come, Odzisira. and he put the stripes. Pakauya dziri weak. But when the weak come, Obva adzibvisira. and he removes the branches, Zvainzi aidzitsaura. he said he was separating. He it. was working. Aishanda. Guys, you don't do an experiment wakarara. Hamuiti zvinhu When makavati. you want the determinant factor to work, Kana muchida kuti you zvikonzereke, gather apparatus. munounganidza You take zvinhu, my substance. munotora You zvinhu, create an environment, munogadzira the nzvimbo temperature that is correct, Temperature and the yakanaka. whatever is needed on the experiment, nezvese and you zvinodiwa work. pachiri moshanda. Chakuvadza church What has damaged the church kumirira Mwari kuti vataure is waiting for God to instead speak yekukonzeresa Mwari instead kuti of causing vataure. God to speak. Pandaverengesa kubhuku yaLuke From the book of Luke, inowanikwa futi kuna Mark naMatthew. it's also seen from Mark and Matthew. Unonzwa kuti vakasvika Bible rinoti before that, before verse 18 Before verse 18, rinoti panga pakazara vanhu, he said there were a lot of people, vakazara vanhu a large crowd. vakapunganira imba yaiva naJesu, They were gathering when the house where Jesus was. asi kune vauya nechirema chavo But there are people who brought their crippled friends. vachiuya naye As they're bringing him, vanosvika pamba they arrived at the house. vobva vaona kuti pane obstacle yevanhu, And they see that there's an obstacle of people. vobva vaona kuti pane obstacle yeroof, And they see that there's an obstacle of the roof. vobva vakwira roof, And they climbed on the roof. vobva vanobvisa roof. And they removed the roof. Kangani pavakaita kutenda ukavharirwa nevanhu How ukadzokera many kumba? times did you have faith and you were blocked by people? Kangani kavakaita kutenda ukati pakawanda vanhu? How many times did you have faith and you were blocked by people? Kangani kavakaita kutenda ukatya zvakakutenderedza? How many times did you have faith and you were afraid Can of I the tell you one surroundings? thing? Rega ndikuuze chimwe chinhu. When you are practicing faith, Kana uchishandisa kutenda, you are getting into a miraculous world. uri kupinda munzvimbo yemunana. When you are getting into the miraculous Pauri world, kupinda munzvimbo yemunana, there are certain protocols to be broken. pane zvinhu zvinofanira kuputswa. Can I repeat this? Kana wakuda kuti Mwari aite something, If you want God to do something, unofanira kupinda mudispensation you must enter into the dispensation yekuchinja mimwe mitemo, of changing other laws. because mitemo yevanhu Because the laws of people hairarami in the miracle world. doesn't survive in the Kana miracle world. wakushandisa faith, If you are now using your faith, wakupinda mumiracle world. we are now entering into Kana the miracle world. wakupinda mumiracle When you are world, now entering into the miracle wakuda world, Jesu, you now need the Jesus. determinant factor Uyo anokwanisa to be kukonzeresa active. kuti ashande.
ndosaka uchiona kuti iye Jesu pachake That's why you see Jesus himself, paakauya panyika when he came to earth, haana kugamuchirika. he was not Why? received Ane mitemo yevanhu yaaityora. because he had laws of people that he was breaking. Imboimagina kutya kwaunoita iwewe kungonzi chete wanga uchitaura nemunhu ari kupomerwa zvinhu. Just imagine when you're talking to someone who's Ungazobvisa being here accused. matiles emunhu? Will you be able to remove tiles of someone's house? Will you? Handidi zvekurwa nevanhu. I don't want to fight with people. Handidi kunetsana nevanhu. I don't want to argue with people. Unorarama upenyu hwehozhwa. You live a life of Or a a snail tortoise life. or a Do you tortoise. know what a tortoise does? Knows what you know to say. Ikangonzwa ruzha inodzokera mukati. If it has a he had a noise, it will Do you know what go hozhwa inside. does? Even the sound of anything makes it go back. The sound, Any sound makes a snail go back. It retreats in the shell. Iyozvizvi ndine vamwe vanhu kuti ane kutenda I have people who have faith, but vari mustage but they're in a stage whereby they are keeping it. vari kukuchengetedza, They are not practicing it. havasi kukushandisa. Practicing faith. Kushandisa kutenda. Unoza, I always think about how often, unoza, no matter how good idea is, Kuti nyangwe muono wako wakanaka sei, ukasaushandisa, if you don't use it, we will never know. hatimbofi takauziva. Vanda handichinzwa mai Mutare vachilida I intercession. was hearing Miss Mutare, she was leading intercession. The substance is there. Chinobatika chiripo. Zvamwari zvirimo. The things of God are there. But apo azopiwa mukana. From 2016 she was seated. From 2016 vaya vakagara. Vachiti kune vamwe vari kunamata Mwari. Saying there are other people who are worshiping Mamhepo God. haakunzwe zvakanyanya uri kumabhenji. The evil spirits don't hear you when you are by the Anokunzwa uri benches. panapa. They hear you when you are Because here. pane covenant yeold. Because there's a covenant of an oath. Munamato wamaita panapa. The prayer that you have done here, Wanzikwa kumba kudarika manzwiro atauita. You've been heard Nekuti from than mamhepo ekumba kwenyu because the spirits from your anogara house achikumonitai. are always monitoring you. Pamazoenda paaritari But when you get to the akunzwai times altar, 3. they hate you 3 You times are practicing faith. because you are practicing faith. When we practice faith, But tinoshandisa kutenda. we don't need to hear voices of men. Hatidi kunzwa mazwi We evanhu. want to hear the voice of God. Toda kunzwa izwi Because raJesu. he is the determinant of faith. Nekuti ndiye anokonzeresa kutenda. Kutenda Faith kwakabatirira pana is Jesu. holding on You Jesus. say Jesus versus faith. Patinoti Minus Jesu Jesus, nekutenda. no faith. Pasina Jesu hapana Jesus is kutenda. equals to faith. Jesu Saka ndokuti kana kutenda. taakutenda, But when we have faith, ngatitarisei pana Jesu. let's focus on Kana Jesus. taakupractiza faith, Kana takushandisa kutenda. ngatishandisei Jesu. Let's use Jesus. I was thinking, okay, they are removing someone's roof. Ndandifunga kuti vaibvisa rufu They are bypassing the laws of men. vari kutyora mutemo wevanhu. Imimi panapa, Here, nekuda kwamunoita rufu yenyu iyi. the way you love this roof, Mukaita munhu ari kubvisa marata, if you hear someone removing the roof, chokwadi security nomunakura. the security will remove that But person. kana waakuda kushanda zveminana, But we don't want to work in a you miraculous need way. to practice faith. Unofanira kushandisa kutenda. Regai ndidzokera kumanotsi kwangu ndisati ndarasika. Let me go back to my notes. Why do we come to church? Ngei tichiuya kuchechi, We need to transform our faith toda kushandira kutenda kwedu from keeping it kubva kuchengeta to practice it. kuenda kukushandisa. What does practice do? Kushandisa kunoita sei? Practice makes you perfect. Practice inoita kuti ugone kuva kugona. Practice forms muscle. Practice inoita kuti uve nesimba. Whoever is practicing Ani nani anoshanda will see that muscles develop. anoona kuti akutanga kudevelop Ani muscles. nani asinga practice Whoever doesn't practice will not have the muscle. haawani muscle. So the more you practice faith, Ukaramba uchishandisa kutenda, the more you gain muscle in the spirit. that's why you get this spiritual muscle. How do I practice faith? Ndoshandisa sei kutenda? I need 3 things. Ndoda zvinhu zvitatu. I need to think myself. Ndoda kufunga I upenyu hwangu. need to think myself. Ndoda kufunga nezvangu. I need to purpose myself. Ndoda kuva nepurpose yezvangu. Kwete ngirozi, Not the angels. you. Asi iwe. Iwewe ndio unofanira kuti svondo rino iri. You must say this I'm week. going to pray Ndichanamata. every 30 minutes from Monday to Sunday. 30 Every minutes Monday to midnight. Sunday.
to 12:30, I'll be praying. from midnight. And when you start to pray, Ukatanga kunamata, kuzvifunga kuti I'll pray 30 minutes thinking about praying for 30 minutes, does not change anything. it doesn't change anything. What the beginning point of transformation, Kutanga kweshanduko kupinda mu-experiment room, is kupinda mu-experimental room. muine determinant factor, Uine chikonzereso Mwari, chamwari. wosimuka pamubhedha, Then you rise from your you bed. kneel down, Wopfugama. or wobuda mubedroom, Or you go out of your bedroom wotanga kunamata. and you start praying. And then you need to do it as you have said. Unofana kuzviita sekutaura So kwawazviita. faith calls upon discipline. Kutenda kunodaidza Practicing discipline. faith calls upon discipline. Kushandisa kutenda kunounza kurongeka. We have so many people who have agreed so many things with God, but they stopped. Tinoona vakawanda vakabvumirana zvinhu naMwari asi vakamira. I have a daughter that has been, ndine mwanasikana akaroorwa nezuro, I have a daughter who was married yesterday anopinda pana. who goes to church here. When she came first time to talk to me, Paakatanga kuuya achitaura neni, akangondiudza one word. she told me one word. Inini ndiri kuda murume. I want a husband. That's why I came here. Ndosaka ndauya pano. That's all she wanted. That's all she wanted. There's another girl who came again who used to come to my office. Pane mumwe musikana aigara Angoya chioffice. neseed yake ikati inini I'm 28 years and I want a man. She came with a seed and she said ndoda And murume. that's what she wanted. That's ndozvaaida. Pese painyorwa tsamba kwandiri. Whenever they wrote a letter to me Envelope. in an envelope, Musi wakati mufundisi, this day, Pastor, you said I'll be married. you said I'll be married. Mutati ndamakati nicharorwa. Okupa. Then he gave it. Why? Haana kurasa kutenda. She did not lose her Ari faith. kupractice faith. She's practicing her faith. Chatikuvadza patakatanga titi gore, this year takati acts of faith. Mabasa ekutenda. Mumwe avati faith in action. Mobva kushandisa kutenda. But kune munhu akati Mwari ndichakuitirai 1, 2, 3, 4, 5, 6. There are other people who promised God to do January you something. did. Muna January wakaita. February you did. February ukaita. March you were getting tired. March wanga kuneta. April you had joined another prayer group which is not rude about. April, then you joined another prayer group. In March you had joined a Makua group. It's no longer a prayer group. Ndaitarisa list iri kutenderera pa WhatsApp. I was checking on the list that is circulating on WhatsApp. Resolutions for the year. It's saying resolutions for the year. Pakanzi save 10,000. Is I saved 10,000? Pakachekwa mamwe mazero matatu pakunzi 10 rand. They cancelled the last Pakanzi 3 car. Then say car. Pakazonzi carpet. They say carpet. Pakanzi phone. They say phone. Pakazonzi phone cover. They said phone cover. Pakazi living comfortably. They say living comfortably. Pakazongonzi live comfortably akachekwa. Pakanzi husband pakazonzi chiko. Pakazonzi I'm not sure but pakachinjwa pakapewa rimwe zita. Kureva kuti when we are practicing faith, Kuti kana tichishandisa kutenda, we need to be focused on Jesus. tofanira kutarira pana Kuti Jesu. unotonyatsoita agreement uri kumba. Kuti unobvumirana uri kumba. Kuti Mwari. That God. Unoti ndinofarira mukadzi uyu aibuda ropa. I like Kuti this I woman who want was- to go and touch. He said ndoda kuenda konobata. You see, why pastors are powerful Nei vafundisi vaine and simba. why prophets are going, zvokuti munhu anogona kunzi pfugama apa ndikwire pamusoro pako ndiparidze ndakakutsika. People are not able to agree with their God. They need a pastor. Vanhu havagoni kubvumirana Ukaenda naMwari, kuna mamwe vanoda machechi mufundisi. kuparidza vamasinire vakapfugama apa vatolana vakapfugama apa ndikambovatsika vakanditakura. Why? They are believing in me as a determinant factor, not to God as a determinant factor. We need to remove pastors, we need to remove friends, we need to remove fathers, we need to remove wives, we need to remove my belt, we need to remove weight, we need to remove holy water. Toisa Mwari as a determinant factor inoita kuti zvinhu zviite. Toisa Jesu seiye nzira yekuti zvinhu zviite. NaJesu zvinoita, naMwari zvinoita. With God it's possible.
People are believing in their prophets. vanhu vari kutenda muvaprofita vavo Izvozvo people are being hate by men, vanhu vari not kukuwadzwa by nevanhu God. kwete namwari. Unonzwa munhu achiti handisi kubvisa chegumi changu, People handisi say, "I'm kuwirirana not paying my nevanhu." tithe because I'm Who not is agreeing the with people. determining factor? Ndiani Who anokonzeresa? is what is your determining factor to come to church? chii chinoita kuti uye kuchechi? What is the determinant factor? chii chinokonzeresa? Izvizvi ndine vamwe vanhu kuti kana vachida kutenga imba I have other people, when they want to buy a house, vanotarisa bank statement yake, they first check their bank statement. vanotarisa capacity. They check their capacity. But ndoda kuti mumwe munhu ambotenga chimwe chinhu by faith. But I want someone to buy something by I faith. want you to buy something by faith. Ndoda kuti utenge chimwe I chinhu want you to nekutenda. determine certain things by faith. Ndoda kuti uronge zvimwe I zvinhu want you to nekutenda. speak certain words by faith. Ndoda kuti utaure mamwe I mazwi want you to nekutenda. agree into certain things by Ndoda kuti faith. ubvumirane nezvimwe zvinhu uchishandisa kutenda. Kungoti Mwari ndakuita chi. Unoza That God, I'm doing this. kutobvumirana kuti God, I am starting this. Agreeing with God, that's Agree. kutanga ichi. Remember kuti pari kunzi naJacob, Remember Jacob is saying, ndakupila mamiti. I'm I'm not- making stripes. I'm making stripes. Haana kutaura naMwari. He did not talk to Ari God. kutenda kuti Mwari He's believing that wandakasangana God naye that I met akukonzeresa is now mukaidzi. causing. Haugoniwo here kumboita back to back agreement naMwari Can you not make kuti back-to-back Mwari agreement naMwari? ndakuita ichi. That God, I'm Kwete doing nekuti this. mataura, Not because but you have said nekuti it. ndiri kutenda. But because I have But the Lord faith. said, ask anything in my name, Andikumbira chipi and nechipi muzita it rangu. shall be given unto you. Oti ndichakupa. Do you know that right now people, zvindikadaidzira outer call, people come running. If I call for an But outer call, people people are will not come running. agreeing anything. Zvezvo kuti unonyatsonzwa kuti mufundisi wangu ndiye munhu. You hear that Pamwe the pacho pastor is- kaunoziva kuti ukanga vakutora from me, you're not taking from the wakutotora a diluted grace. You're getting diluted Ukaitora grace. straight from her. Remember If kuti you ari take from kubata God. mupenderwa haanei naPeter, Who's holding the helm? He haanei doesn't bother naJames, Peter. haanei naAndrew, haanei naMatthew. Vakatenderedza Jesu ari kuti ndoda kunobata. Guys, Yes, I want do you know kuti pane appetite yataive nayo? We used to have an appetite. When we used to go to AFM, Pataienda kuAFM. this AFM ekwakurukai, to those that started it very early, munhu aigona kutoti ari papulpit asina chekupa Mwari otobvisa bhutsu dzake People will remove shoes. otosiya kuchechi, and aitosiya leave at foni church. yake kuchechi, People will leave their otoenda phones at kumba church. otitengesai this, And say, chechi "Sell ipfuurire it." pamberi. But people these days, But these even days, vakanzwa Mwari, even if they hear God, vanotanga vafunga vanhu. they first Pane think about nguva yekuti people. Mwari vanogona kutaura newe There's a time when God in a can speak to you. soft-spoken voice. Nezwi When rinyoro-nyoro. God is whispering an idea Mwari to you, panozevezera do not pauri- quench it. Usa- Allow the Lord to use you. Tendera Mwari Practice akushandise. faith. Shandisa kutenda. Mumwe munhu akambondibvunza zvikanzi, Another person Pastor, asked me, where say, is "Pastor." your power? Akati simba renyu Ndikati, I rinobvepi? don't have the power. Akati handina simba. I have the trust. Asi ndine Kuti kutenda. Mwari vanozviita. That God can do it. Shoko raMwari pane parinondinakidza panoti, is Word there of God. anything too hard for Pane me? chakaomera here Mwari? Is there anything too hard for me? Pane here Is chakandiomera there Mwari? anything that is too hard for the Lord? Pane here It is chakaomera too Mwari. hard for men, and we Chakaomera are vanhu. hearing men's voices. Nekuti uri kunzwa mazwi evanhu. Unonzwa pane murume wani anondinakidza. There's Jesu one man who Mwari says, vanomushanyira ari God- pamupata vakazara mabhonzo. Zvikanzi mapfupa aya I say, angararama will here? these bones Iye live again? akaramba kuti apindure. And Akati did not- inini Mwari ndimi determinant factor. And he said, God, you're the main Zvamunoda factor. imimi ndozvinoitika. Your will will be done. Akati imi Mwari ndimi munoziva. He say, you God Unonzwa knows. murume watinotenda maari You zvakanyanya the man that you trust anonzi in. Abrahamu, Man called anorifeiwa Abraham. achinzi murume wekutenda, He said the man anonzi of faith. naIsaac, baba tiri kuenda kugomo, He said, we are going to the huni mountain. tinadzo, We have the firewood. moto tinavo, We have the fire. ko chibayiro chiripi? Where is the Akati sacrifice? there is a man who is a determinant factor. And he said, "Kune munhu Akati the anokonzeresa." Lord will provide. Akati Mwari Kureva kuti vachatipa. pane rumwe rwendo rwaunofanira kufamba, There are the kwete journeys that nekuti you must zvaunofanira walk. kufamba nazvo zvakakwana, Not because but we have ndiri enough. kufamba nekutenda, But I'm ndiri walking parwendo in faith. rwandiri I'm kufamba on this journey. ndichitenda kuti Having there faith. is a determinant factor kuna anokonzeresa. anoti kana ndatanga experiment Who said naye kana ndikatanga haavanze chiso He chake doesn't
when his Mwari first life was vakavimbwa promised. navo havawanze chiso The God that you are chake. dealing When with he doesn't is hide called his face. upon, he will never hide Paanodanwa, his face. haawandisi chiso chake. Unonzwa Joshua achitaura achiti Hear Joshua nekuti saying, Mwari because God aisa vandiri kurwa navo put zuva these people, ngarimbomira the Mwari sun must not vakanzwa speak. Joshua God let achikumbira Joshua zuva. Why? for the sun. Ari kuti this battle we are fighting, Because he said it's we not won't try to according to men. I In see a a determinate factor Ina ari anonzi kukonzeresa. Mwari Anonzi ndiye Jesu. akasika zuva Who created the ngaarimise. sun? He must hold still. Unonzwa Elijah anetsana. Hey, Elijah. Elijah anonetsana zvekuperevera naJezebhel. But Elijah anenguva had this with yaanozotaura Jezebel. akati mvura ngairege kunaya. He said the rain must not come. The determinant factor unoziva kuti vanhu vakawanda vari kuronga kuenda kuZimbabwe izvezvi A lot of people are akatemba planning mari to go to yemurungu Zim. akatemba mukoma wake mukoma wake wakakudza kuti muri kudhiraivha kuenda kuZimbabwe iwe uri kurongedza bhegi but uchazoona kuti vanozokudza kuti vhiri rakaputika. But ndiri kuti whatever we do, guys, we need men. Tinoda vanhu. We need Hatigoni men. kushanda tisina vanhu. We cannot work without men. Rudairo rwedu ngaruchirega kuenda pavari. But our calling must not go to them. In your experiment, men are not a determinant factor, but it's one of the substances that you need. But vanhu But kana kushandiswa vanhu vari kuti kuuya muexperiment yako But the people who are coming in the ngavauyewo experiment vachikontrorwa ne1 determinant factor must be controlled inonzi by iye one of ndiye the good- muvambi That is nemupedzisi the author and the vevana finisher wekutenda of kwedu. our faith. Can I repeat this? Patiri kuita zvinhu, who As are we are we doing looking forward things, to? tiri kutarisa kunani. Unoziva kuti ava vaitakura chirema chava These people were carrying a crippled man. vakanochidropa pamberi paJesu. They dropped him in front of Jesus. There are so many obstacles these days that are failing us to Kune pray. zvinopingaidza zvakawanda. Chimwe chacho chiri kutitadzisa ihembe One chaidzo. of the things is clothes. Unonzwa munhu achiti handina hembe dzekuenda nadzo kuchechi. We hear someone say, I don't have clothes to wear to go to church. Unonzwa munhu achiti handina mari yekuenda kuchechi. We hear someone, I don't have money to go to Unonzwa munhu church. achiti ndine vaenzi. We say, I have visitors. Vaenzi vanoendwa navo kuchechi. You can come with visitors to church. Vaenzi vanoendwa navo kupi? Kuchechi. Handei kupi? Kuchechi. What is the determining factor? Pamuri kuita argument kumba nevana. As you are arguing with your What kids is at the home, determining factor? chii chiri kukonzeresa? Muexperiment yenyu muna Jesu. In your experiment in Jesus, Unoza I was pamaverses ese andaverenga. There are so many obstacles. Murume the uyu verses. anonzi anoramba achito every day mazuva ese, airamba achisvuura. When you You'd want peel. God to work with you, you kana uchida kuti Mwari need vashande newe, consistency. unoda You kufanira need kuramba to uchiita. apply consistency. Unofanira kuramba uchiita. I was a faithful Christian Daiva mutende akatendeka. kubva form 2 From Form 2 kusvika 2007. up until That is 2007. 97 to 2007. I never tasted anything good. Those 10 years, I never tasted anything good. Those 10 years havanombodya zvakanaka. Vanhu vese boys raimwa doro kuSt Faith raitotora sadza richibika maheuro All the boys who were drinking beer, vakaita drinking 15 points. had 15 points. Achitokuudza kuti ko Jesu wamainamata uya akatadza here And they will ask you, the Jesus that you are vakomana worshiping, will not vekumagrounds give you 50 points. taizikanwa kunzi vakomana vekumagrounds They would not ask waiti for uripo the paSt Faith pavakati riya mandara vakausho uchitaura dzine makona nemahyphen usina chinhu usina nothing. chekudya denga Had no richiita food. kunge rakanyarara. It seems as if the heaven was Vanhu quiet. vanoita zvinhu zvavo vachiita sevari kuprosper. Pamwe pacho when God wants to throw you very far, Kana Mwari achida He's kukukanzira kure, testing your endurance. Ari He's kutarisa kushingairira testing your kwako. patience. Ari kutarisa He's kutendeka testing kwako. your capacity to listen. Ari kutarisa kugona kwako kwekuteerera. Ndakazosangana neumwe anonzi Dr. Nyamukachi. I met Dr. Nyamukanji. Vachidriva Mazda BT, Mazda BT50. Was driving a car. Zvimabhaki zvekuZimbabwe zvedu. Indakapakawo yangu. I was parking my own. Ndiwe here jirichi kati And he ndini said, doko. is it you? Muri sei? Kanzi munhu wamakanditumira ndakamubatsira. Because stream yandaiva nayo ku A level, we had about 16 people wakanoita medicine. Ava nevanhu 16 Because I vakaita went to medicine. one of the most defense schools in academics called St. Faith in Rusape. So wanyatsoona kuti vanhu vasiri kunamata vari kuenda. Yeah, those who are not- But wakazopunyuka nepapi They say, how wewe did you kuti escape? udrive yakanaka kundidari. To an extent of driving a nice car. Kune vamwe vanhu vari munomu There are other vanoda people kuti who are here. pauri kuita zvinhu zvako
When you are doing your let's things, focus on Jesus. tarira pana Jesu. Patiri kuuya kuchechi, let's focus on Jesus. As we are coming to church, Tora let's focus peni on Jesus. nepepa, bvumirana naMwari kuti Agree with ndiri God kuita ichi neichi that I'm neichi. doing this and Even that. zvikaita sezvisiri kupa results. Even it becomes like it doesn't have results. Do you know that the word of God has been diluted? Nzoti shoko raMwari rakadilute. People are holding so much to many things Vanhu above the vakabatirira pane word of God. zvakawanda. Siri zveshoko raMwari. When you receive faith, Paunogamuchira kutenda, you need to keep the faith. unofanira kukuchengeta. When you keep the faith, Wakachengeta you kutenda, need to practice the faith. woshandisa kutenda. Where do I use faith? Ndekupi kwandingashandisa kutenda? Every day of your life, Mazuva aise upenyu you can hwako, use faith. unogona kushandisa kutenda. Uchinyora quotation chaiyo When you are kubasa, writing a quotation at work, use faith. shandisa kutenda. Uchiendesa CV kubasa, When you are sending your use CV to work, faith. use shandisa kutenda. Even imwe mari yatinoda kubata, we need to use faith. Even the money that we need, tofanira kushandisa kutenda. I'm just asking, do we still have Christians like Abraham Ndikubvunza kuti tichine vatendwa who vanenge can Abraham wait for years vanomirira vasina kwemakore mwana? without a child. Do we still have Christians like Hannah Tichine here vatendi vanenge Hana. who are living? Hannah left. I've never read where it says Hannah spoke to her sisters. Asakambozwa Hana chinzi akataura The word nevasisi of vake. God says Hannah remained in the church, Hana akaramba nekereke. asking to God, why, for how long shall I be barren? Achibvunza Mwari kuti If you ndicharamba give me a rinenge son, manje. I'll give it to you. Ati mukandipa mwana mukomana So ndichamudzorera many times kwamuri. when we are confronted with problems, Akawanda patinosangana we are nematambudziko. speaking to so many people Tiri kutaura and kuvanhu we are vakawanda. having so many Ende ideas, tiri kuwana murangariro sometimes wakawanda. losing the focus from God. Dzimwe dzenguva tichirasisa kutenda from God. There's this, I'm not sure, is it a hypothetical story or it's a real story? Hazvizi kuti inyaya yemachokwadi here kana kuti haisi. Kana kuti it's a parable? I don't know. But kumaraini kwedu takakura tichinzi When we were growing up, they would say, baba ava vaienda kubasa, this man used to go to vaine work. mari yakawanda. He had a lot of money. Then mukadzi wavo Then his wife aida kumubvisa wanted to remove him mahama dzake kuti anyatsoitetena. from the relatives so that he can spend the money. Vatsvaga mafuta eshato, And he looked for python's fat. python's fat. Vauya nemafuta eshato. And he brought the fat Shati hairumika inozikanwa nekupfava. Vamabika. and he cooked it. Achipedza kubika, When she was done, murume achipedza kudya, when the man was done eating, akangogara aibva dai. Kusvika murungu azomufonera kuti uyai mutore murume wenyu. until the cook come Ende and take murume the iye husband. akararama kwemakore nemakore. That man survived for Handisi years. kuti akazofarini. We don't know when he died. Akangokotsira. Because mukadzi akada kumukondorora pamafia. Because the wife wanted Kwete to control him, kumukondorora pana Jesu. not controlling him, Jesus. But ini ndaingomuona akarara pese paaionekwa akarara. Vaizotaura Whenever I see him, vaiti he'll be akarara sleeping. because mukadzi akampa mushonga mafuta echi. They'll say he's sleeping because of the fat. Yandinoziva yandakanamatira inini. The one that I know that I prayed for Ndichiri kugaraji. when I was still at the garage. Pane mukadzi aida kupfuwira murume. There's a wife who wanted to Pfuwira murume. Pfuwira. Taura zvakadaro. Mamwe mawedzi edu haana mazita echirungu. So paaida kumupfuwira, vaida kumupfuwira. vakabva vabika sadza nechicken They cooked pap and chicken. kumaruzevha kwavo ikoko. They used to say. Hanzvadzi yemukadzi bva yasvika. The wife's brother came. Then tsanobva vati handingadyi nenyama baba varipo. And he said, I cannot eat Mukadzi aenda meat. kutsime haana kuzoti tsano vauya. The wife went to fetch water. Doesn't know Paakasvika that his achiona brother hanzvadzi is- yake ichirova sadza riya akati finish. When he arrived, seeing his brother eating the Saka pap. anga akuti kana akuenda kurwizi kunogeza, So whenever I go to the river to sekuru bath, vari kumutera. oh, Kana ari kuenda kutsime, When he's going hanzvadzi to yake the iri well, kumudi, iri the kumutera. brother will be following her. Ndo matiziro aakaita kuZimbabwe achiuya kuno. That's how she came to Renawe. South Africa. Asvika kuno paakazwawo ndichinamatira vanhu ndo paakakonfaida zvikanzi That's ndakabva when she hangu kwandakabva confided uko. to me. Asi hanzvadzi yangu iri kutonzi haisi kurara inenge ichingondibvunza kuti ndiripi.
Mwari vakupa murume. God has given you a husband. Nechiso chako iwe ndio unozvitarisa pamira. Unonyatsoziva With kuti your face. level yechiso chako yakamira sei compared nevamwe. Hapana munhu asingazivi paari. Wamupiwa Now you naJesu. have him. Wochinomugadzira kun'anga. Now you go and fix him. Iyoyo ndakainamatira chaiko kunamata chaiko. I prayed for that Ndokunzwa kuti issue. akakupa aripi kumunamatira ndikati ndanamata. Chidzokerai munoona kuti achikukuteera here. Ari kwakati mufundisi akutonyanya ndikati dzokai futi. Ndonamata. Chidzokerai futi kechitatu. Ndo paakasvika sekuru araiti. Third time that's when he Takaenda was kuZimbabwe well. tikadzoka. Tikaenda kuZimbabwe tikadzoka. Tikaendazve kechitatu ndo sekuru kwakaita right. Kwero kuti munamati wangu wanga usina simba. Not because my prayer was not Waikundwawo powerful. nempinjiri dzeko. Unoti hanzi mufundisi munamati wenyu unokundwa here. Unokundwa. Handiti iwe unenge uya ne10 rand. Uya akaendesa mbombe mbiri. Unokundwa. Tarisanai muti kana zvanetsa atidzokerei kuequation. Kana zvanetsa atidzokerei to the determinant factor. Vana vaMwari patiri kuya kuchechi. As you're coming to Let's church, not get carried away into ushering. Let's Let's not get carried away into church board. Ngatisavarayiwe Let's not nechurch get board. carried away into deco. Let's Ngatisavarayiwe not get nedeko. carried away into present worship. Ngatisavarayiwe Let us nepresent not worship. get carried away into security. Ngatisavarayiwe Let us not nesecurity. get carried away into media. Ngatisavarayiwe Let us not get mumedia. carried away into instruments. Ngatisavarayiwe But let's instruments. focus on Jesus. ngatisarire pana Yasha gadzirambe dziri panani pana Jesu. Kune grace munhu must utano be gona on kuuya Jesus. kuchechi akabatirira paboard member. The people who are holding Kunyatsonzwa on being a board kuti member. kana mufundisi vakasati toda kukwazisa vana baba nana mai vedare pastor doesn't greet auchanzwi us, Mwari. we Ngatibatirei need pana Jesu. But let's focus on Kukwaziswa Jesus. kana kusakwaziswa, Being greeted kuremekedzwa or not, kana kusaremekedzwa, respected or not, kuonekwa kana kusaonekwa. seen or not. Jesu ngaarambe ariye chikonzero Jesus must be the chekuuya focal point kuchechi. of you Jesu coming to church. ngaarambe ariye chikonzero Jesus must be the chekuti determinant tauya factor kuzonamata of you kuna coming to Mwari. worship to God. Everything we do, Jesus our has known it. focus, our main kutarira determinant kwedu chikonzereso ndi Jesu. chedu chofanira kuva Jesu. Iyo zvinonzwa munhu achiti ninge anga asikufara. You hear someone saying this person was not Ko happy. Jesu vanga vachifara here. But was God happy? Do you know kuti chiri kuuraya chechi? Knows- I think if you know what people are is the same forming church? groups, Because but of those groups groups that are are very formed. powerful if we pray in them. But if we don't pray in them, But they also tikasanamata destroy maari us. anotiparadza. Pane imwe statement yandiri kufarira mazuva ano ndinoona muchisa pastatus There's a statement that I'm yekuti enjoying now. dambudziko rako kushaya munhu anokuudza kuti usadaro. Your problem is you are not finding someone who will tell you not to do it. Dambudziko rako iwewe kushaya Your munhu problem waunotamba naye is not anokuudza kuti having someone sanyamawe usadaro. who tell Vanhu you venzana not to vachikoti do muri it. kurova mudhara makachena mudhara. Pano mukadzi akazomboti apfunyira sketi mupitikoti. Hapana aigona kumuudza kuti usadaro. No one could tell you Akaenda not to kune do vanhu it. sketi iri mupitikoti. Why? Hapana anogona kukuudza kuti usadaro. Because no one Ukaona can tell vasvika you not to palevel yekuti vanhu vakakutenderedza hapana kana one anokuudza kuti usadaro. You have reached the Ukaona level of people vakurarama not stopping mugrupu rekuti every time chamabvumirana If you're hapana surviving kana in a one group, anoti apa hatisakufarisa here say, because "I will not shoko overdo raMwari it." besides encouragement Besides rinoshanda futi encouragement, nerebuke. it can rebuke. Ndosaka wakazonzwa Jesu aiti kuna Peter, That's what you hear pamwe Jesus pacho saying to aimuti Peter. get behind me Satan, Ibva kwandiri, pamwe pacho Satan. umuti pauri ndichava kereke yangu. say, "Upon you I'll Muupenyu build my unofana church." kugara uine mumwe munhu life you must anokuudza have kuti someone izvi usadaro. who stop you from doing bad things. Mukaona muri mugroup If you see a pasina group pamunomboudzana kuti usadaro. and you Even don't mukaona tell muri each other to mukadzi stop it. nemurume pasina pamunomboudzana kuti iwe couple and apa you cannot ngatirege rebuke kudai, each other. pamwe pacho munorasika. At some point you Muupenyu will be you lost. must accept rebuke. In life, How you must do you accept get rebuked? You focus on the word of God. When you Unotasa read shoko the word raMwari. of God, you Ukaverenga can shoko see raMwari. that this is adultery. Unogona kuona kuti upombwe. Kaona makugara mugroup If you see you are now staying in pasina a kana group munhu wani anokuudza kuti usadaro. without anyone stopping you from doing it. Handine fodya, handipewo ndidhonze wani.
ndimboita puhani mugrupu panofanira munhu ataura kuti ichi chinhu hachiiti ichi In a izvi group, there's zvinhu someone who must hazviiti rebuke even you. sebhodhi chairo Even sechechi as bhodhi boards. chairo mukaona taugara muofisi umu everyday you are in tichirova the office, namaoko and tetarasika every day we are pane rimwe arguing, zuva we are ratoudzana kuti but guys paactivity yaya handifungi kuti paya pakazoita mwari paya ngatigadzirisei Let's when fix you it. refuse rebuke you Ukaramba lose the kuturwa, substance of God. unoraswa Jesus, nechakabatika one of chaMwari. his strength was rebuking. rimwe simba ramwari rava Izvi mukutsiura. zvichechi izvozvi ndikatanga kutaura kuti vanhu regai chihure. If we talk about stopping adultery, People don't like it. vanhu Vanoda havazvifariri. kuhura vachiuya kuno. Manyararaka kuti zii. Izvi kungoudza munhu kuti sketi yenyu iyi inenge pfupi bichana And auyi telling someone your kuchechi. skirt is short, Pane you don't mumwe come to munhu church. anofanira kuita zvivindi There are other people zvekuudza who kuti must have the usadaro. courage Pane of mumwe munhu anofanira rebuking. kupfekwa nemweya waMwari There's someone who okuudza must kuti feel the Spirit of God usadaro. and rebuke you. Pane mumwe munhu anofanira muri mumba so munofanira kutaurirana house. kuti machengetero atiri kuita vana aya right here. Mari yatakudya iyi haisi yechegumi here mudikani. This money you are spending is But not kana for tithe. tichitaurirana kuti ngatiipukute. But if we agree on ngatiidyei. spending it, Mwedzi uno zvakatiomera tinovaona next week ko tisu varidzi vechechi here. Mwedzi uno zvakatiomera. Unoziva pane tumwe tumaagreement twamunoita so there are other muchief. agreements that you are doing. As brothers chaivo munogona kufurirana rufu. Mbotarisa munhu ari padhuze kuti kana ndaakuita chinhu So when I'm doing chinofadza here something, muridzi weexperiment. will it make Bhaibheri God pane happy? parinondinakidza parinoti ndiri basa rekubata kwemaoko He enyu. said, I'm the work of your hands. Hanzi sehari iri mumaoko emuumbi ndiumbei ndiite zvamunoda. Chinhu chakuvadza chechi What is doing irebuke. the church? Chinhu chakuvadza chechi kushaya munhu anoti usadaro. Is not having someone to rebuke you. People need freedom. Vanhu vanoda kusununguka. Unoda freedom yekufamba nemazamu ari panze. Mwari vasina kukuita mombe kuti ugare mazamu ari panze vaipenga. Tazamu rine makala maviri, kumwe uku rinenge riri rane, kumwe riri dhaki nekushama. Pari kushaya munhu ari kuti wakubuda mumba usadaro. There's no one who is rebuking you. Panewo chimwe chinopfekwa mukati zvinhu zvipinde mukati. Pari kushaya wani munhu anokuudza kuti usadaro. You're not finding anyone to rebuke you. Unenge wakaisa paFacebook zvinyadzi pari kushaya munhu wani ari kukomenda pastatus yako There's kuti no one ndikani commenting on your usadaro. status for you to stop it. Mateenagers unenge wakaisa zvinyadzi paTikTok pari kushaya munhu wani ari pagroup ari kuti usadaro. Wani munhu chete ari kuisa tikomende kuti iwe usadaro. Okay, sorry. Ngatidzokerei kupractice faith. Tisiyane nezvimwe zvese. Practicing faith Kushandisa kutenda inowanzoshandiswa kana munhu achigadzira mari. is mostly used when someone is making When money. we talk of practicing faith, But people what's don't up want to kushandisa kutenda? practice faith paunhu. Vanhu havadi People kushandisa don't kutenda want to paunhu. practice faith pakushandidzana nevamwe zvakanaka. They don't want to practice People faith. only want to practice faith when they multiply their wealth. Iyo Only people want to zvingatishandisa use faith kutenda when they utenge bhazi, everyone comes here. But ngatishandisa kutenda umboramba munhu uri kudanana naye. Kuti izvi zvandiri kuita zviri wrong. What I'm doing is Ndanzwa wrong. shoko ramwari. I've heard the word of God. Ndakupractice shoko I'm ramwari. not practicing the word of God. Ndakuvhara account iyi I'm not closing this ipasocial account media on social nekuda media. kwekuti ndanzwa shoko ramwari. Because I've That's heard the word of God. practicing faith. Ndokushandisa But when we kutenda. speak faith, we want to Patinotaura practice kutenda. it when we are making money. Toda kukushandisa That's why kana I'm talking about tichigadzira munhu mari. wese anoparidza remari. Let's say everyone that preaches Anotrend. about money dresses well. Faith. We need to Tenda. practice faith. Kana kushandisa kutenda. We also practice faith pakuzvidzora. Kushandisa You kutenda need to paku- practice faith for self-control. Shandisa Self-control kutenda in pakuzidzora. words, self-control in relations, Kuzvidzora pakutaura. self-control. We also need to practice faith on Kana self-control. kushandisa kutenda Kungozvidzora. pakuzvidzora. Izvi ndandiri kukembi ana baba, sorry vana baba handakuzovaudza vana amai. Yekuti vana baba vari kutya. Pakatozobuda statement Fathers are yekuti afraid. vanhu vanotya bete ndo vanoshishidzira vana baba. Iyezvi vana baba vari munhu vanotya, hakuna chinhu chino. Hanzi ukaona mukadzi wako akuisira message yekuti can we talk, watopa mahwani.
ukangoona waisirwa mameseji kunzi manheru can we talk, tinei tichitaurei zvatotanga, but munhu iye ari kutya bete, mapinda gonzo maakusvika here, iwe ndo uri kutya kuenda kwaari. Can we talk? Ukangoona waisirwa meseji yekuti can we talk wato pamawani, but munhu iye ari kuti can we talk pamuchata akati I will submit to you. Vangani venyu vakati I will submit, makarega rini? When last did you submit? Chimwe chatinofanira kushandisa faith ka, it's just self-control, just self-control, to just know words to say and not to say, just to know your position in society. Kuziya nzvimbo yako munharaunda. Okay, apa hapana kana amen. Regai ndipadarike. That point iyoyo inoda kutichwa vanhu vakatsanya. Vakadya havadi. We also need to practice faith when distributing wealth. Whatever the Lord has given us, we must also practice faith. What is faith? Is when you respect the determinant factor. Kuti papfuma yangu Mwari is central. Paunhu wangu Mwari is central. Paunhu apa paunhu apa. On my character. God should be central. Pamari, God should be central. On your money, God must be central. Ndo ma-areas asingadiwi iwayo. Those are the areas that people don't want. Nepamari. Character in money. God should be central. Okay. How do I practice faith when I want to gain wealth? When you practice faith on your resources, you must always respect my financial laws. What are the financial laws? When you are practicing faith on your resources, chinhu chinonzi offering, chinhu chinonzi tithe, nefamily, no reason why God multiply you. God multiply you for your family. Especially vana baba. Let's know that as a man, you are a provider. Have an appetite to provide. God will enlarge your territory. It's a financial principle. Every father must have a desire to provide. Pane vamwe baba vandakanzwa vachinzi mufundisi ndogara here nemukadzi asiri kundipa pei yake. Vana mai vanotibatsira, vana mai vanouya nefinancial contribution, but iwewe sababa have an appetite yekuzadzisa the law of provision. Vana baba, be the custodian of finances. Vana baba ndimi mapurisita ekumba kwenyu. Wonai kuti chegumi chabhadharwa here nechamai. Udza mukadzi wako kuti ndiratidze kuti chegumi chako wabhadhara here. Orosanganisai mubhadhara. Or mix it and pay. Oh, hapana kana amen. Manje zviri kutonetsa mazuva ano ndezvekuti mukadzi ndiye ari kutobhadhara. Saka kunzvimbo dzemweya mai vari pamusoro, baba vari pasi. Muno chechi yakuvara kuti ina naDhibhora vane marume vasiri kutombozikanwa. Muspiye dzemweya. Imba yenyu kune dzimba dziri kutungamirwa naDhibhora. KuZayoja kutori naDhibhora. Kuna akamboenda kuZayoja. Dhibhora zvinoreva mukadzi anouya ega kuchechi. Ndizvo here kuZayoja? Ndizvo? Ndo zvandiri kutaura. Saka kuZayoja kuna naDhibhora. Saka zvakaitwa nababa Guti ndezvekuti vakazosiyana nesu AFM. Takati ngatingovape hedu chiremera chedu even vasingachidi. Zayoja yakabva yangoti ngatichitozvipronounzei mumweya kuti muri iyi ngaichengetwe naDhibhora. This family must be kept by this Deborah. Hauna kugara padhuze naDhibhora wako. Are you not sitting next to Deborah? Vakuru vehondo vaida kutaura naDhibhora, baba varipo.
hauna kugara nadhibhora unogona wakagara nadhibhora wako ari kukuchengeta, ari kunzwa Mwari, ari kutaura naMwari, iwe usipo. Saka kana ndakukunamatirai makadaro nenichifanira kudai maoko angu, uru rwoenda kuna Dhibhora rune ruringi rwouya kwauri. Sazondikwenye kuti baba ndiri Dhibhora, akuno kuFM atidaro. Tinochengeta order yaMwari. Kwete kuti baba kuti vakakanganisa, but ndiri kuti practicing faith on your financial resources, where you allocate them according to the word of God. Kuti ndeyamwari inde pandaiverenga this scripture yandichazoticha kucouples, ndakadzidza kuti murume wese asina chaari kuita pamudzimai wake ane dzimwe nyasha dzaakabvisirwa naMwari. Kana wardrobe yako isina wardrobe yemudzimai ari married isina hembe dzababa dzavakatenga ivo, pane dzimwe nyasha dzakatobviswa pamurume iyeye because anenge ari off topic to be released. Ukaona wakagara mumba mudzimai wako akuti rega ndimbotaura nehanzvadzi yangu kana aomerwa, iwe usati wafa. Maimufundisa kuti rega ndimbofonera hanzvadzi yangu, ndaomerwa, rega ndinzwe kuti sekuru vanoti chii. Nyamuka kanzwa mai Nyamuka wakuti pandasvika paoma rega ndimbotaura nasekuru vandijege. Unofanira kubva watorega kupfeka sutu zuva iroro, zvinhu zvinenge zvaenda the other side. What am I saying? I want us to go back. Okay, pataverenga kuna Matthew kuti okay, pane vanhu vakawanda. There are so many people. But people have the tenacity to go an extra mile. Are we going an extra mile practicing faith? What is it that we are doing to practice faith? Zvinhu zvatiri kuita physically to practice faith, what is it? Have you ever tested God? Kuti Mwari ndoda kuita ichi, kuti imi mugoita ichi. God, I want to do this so that you can do this. I have two people vakandipa masalary avo ese, who gave me all their salaries kuti mufundisi salary yangu yese and say, Pastor, this is my whole salary. Ndaibvisa. I have those two people. So whenever I pray, so pese pandinonamata, ndine chikwereti, I'm borrowing them in the spirit mumweya yokuti Mwari ngavaite something, kuti faith that was practiced kutenda kwakashandiswa uko kunosvika pakunoratidza results, kuti munhu uyu zvaakatenda akaita a faith in action, let there be results. Panofanira kuva nezvinobatika. All right, ndoda kuti tigosvika patinosvika kuti whatever you are thinking, whatever you purpose in your heart, may the good Lord transform it from stored action. Ngairege kuva faith kept or faith received. Ngaive faith practiced. There are so many things that we know God can do. But we need to focus on Jesus as the determinant factor. Even if the stock was for Laban, but who multiplies it? Even if I'm working for Laban, but ndinosimudza kutenda kwangu kuna but I will Jesu. raise my faith towards God. Jesu kana vapinda mumba memunhu If God enters someone's house and I cannot access him, and andikwanisi kumubata, ndinogona kutobvisa roof. I can remove the Zviri roof. nane ndigonetsana nevanhu It's better for me to argue with asi people, ndasvika pana Jesu. but when I've arrived on Jesus, Okay. Mwari verugare ngavatiitire zvakanaka. Ndakutopedza izvezvi. Ndoda kutenda Mwari mangwanani masikati ano nemaminitsi mashoma shoma
maminutes mashoma-shoma nemaminutes mashoma-shoma nenguva pfupi-pfupi nenguva pfupi-pfupi iri kuuya. Chakudaidzai batai mamaiki enyu muri ikoko. Just hold mamaiki enyu muri ikoko, vanofanira kubata mamaiki. Nemaminutes mashoma-shoma ndoda kuti munhu wese ari munomu aite chinhu chaanoti, God, I want to do this, not because I am able to do it, but because I want to practice faith. Woti kune vamwe vakaenda nechirema chavo kwamuri. There are people who carried their paralyzed man and they brought him. Jacob agreed that he needed this speckled and you fulfilled it. Handisi kutarisa background, handisi kutarisa foundation, handisi kutarisa unhu, ndiri kutarisa munhu ari kusimudza kutenda kwake izvezvi. God has to use certain people to do certain things in this house. Not for him only, but certain people has to be elevated. God said to me, he is raising a crop of people. Baba kana mandinzwira nyasha. Mweya mutsvene kana mandinzwira nyasha. Kana mandinzwira nyasha mweya mutsvene. Ndoda kuti mupfeke vari kufanira kupfekwa nemi, kuti zvavari kufunga izvezvi, zvavari kuda kunopractiza zvizadziswe. Amandara vakaushana. Ndine atmosphere yandoda kutendera kufamba muchechi. Ndoda kutendera mweya mutsvene kufamba muchechi. Chechi ndeyaJesu, ngairege kufamba mazwi, ngaifambe simba. Ndakamira paaritari semunhu anda waMwari. Ndoda kutendera kereke kuti ifambwe nesimba ramweya mutsvene. Mweya washe ngaafambe. Kune vanhu vanofanira kuzadzwa nemweya kuti zvandiri kutaura zvibatike. It's your choice kumutendera izvezvi. Kutanga kuita mubalance pakati pevanhu. Kutendera mweya mutsvene kukushandisa izvezvi. Hapana zvatiri kuita zvinoshamisira. Ndati mweya mutsvene ngaazare pamusoro pako. Tanga kumugamuchira. Pari kutotaura izwi rangu, pauri kutonzwa izwi rangu, ndorega riri kuuya kwauri izvezvi. Nyararidza mavoices ese, utendere mweya mutsvene kutaura newe. It's your choice. You can shut out every other speaking voice. Rambidza any reasoning that may affect the Holy Spirit to speak to you. Mwari vari kutaura newe kumafinances. Mwari vari kutaura newe kuzvirwere. Mwari vari kutaura newe kuhunhu. Mwari vari kutaura newe to the next level. Church ngaive sensitive kumweya mutsvene. Ingovhura meso, ingosimudza kutenda kwako utange kumutendera kutaura. Anototaura masikati anaya nezita raJesu. Izvezvi so. In this moment of silence, ngataure. Kana akakuvhurisa muromo, just do what he's saying you must do. I am speaking. My leaders, and ndoda kuti unzwe Mwari, tine my leaders anoga. I just want everyone to hear the Spirit. Izvezvi. Akadona afi musei, hakuna ari kudonhedzwa nedhimoni. Mweya mutsvene ari kupfeka vanhu izvezvi. Ndiri kutendera mweya mutsvene kutaura kuvanhu. Takauya tikanzwa vanhu. Manzwa izwi rangu. Ndakuda kuti mweya mutsvene ataure. Simudza kutenda kwako mutendere. Kana uchitaura nendimi uchida kutaura nadzo taura.
kana usingatauri uchida kungota, I just want the Holy Spirit to move in the house. Do not hold or quench the Spirit. I want the Holy Spirit to move in the house. I can sense great power iri kufamba pavanhu izvezvi. Ramandara vakaushuma. Mweya mutsvene torai nzvimbo yenyu. Mweya mutsvene torai nzvimbo yenyu. Kune vanhu vari kutya kunamata. Tendera mweya mutsvene kungotaura newe. Kana uchida kunamata nendimi taura. Usatye vanhu kana uchinzwa. Whatever you are feeling, just do it. The Spirit is moving in the house. Kune vanhu vasonzwa kare kuremerwa kuti ada unozvambarara kupulpit. Ndiri kutendera mweya mutsvene kufamba muvanhu izvezvi. Ndiri kutendera simba ramweya mutsvene kufamba muvanhu nezita raJesu. Nezita raJesu. Kune vanhu vakapfekwa nemweya izvezvi. Vakawandisa. Tendera mweya mutsvene kungoita zvaari kuda newe. Hapana kumwezve kwauchasangana naye. Masikati ano ingomutendera kuti aite zvauri kuda, zvaari kuda. Ndine vanhu vakawanda vari kunzwa simba ramweya mutsvene izvezvi. Tanga kunamata uri ipapo. Namata uri ipapo. Tendera mweya mutsvene. Chingosimudza izwi rako nemwoyo wako kuna She. Izvezvi. Tendera mweya mutsvene kufamba. Izvozvo zvauri kunzwa ndo zvaari kutotaura newe. Pfungwa yauri kufunga iyoyo ndo yaari kutotaura newe. Mutenderi. One. Pandiri kudaidzira kuti 3. May the house be filled with the power of the Holy Ghost. 1, 2. Holy Ghost fire. Shikarabakaushanda. Number 3. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Ingomutendera ataure newe. Ngakutaurise. Hakuna rimwe izwi rinokushandisa muchechi munomu. Mweya mutsvene ngaakupfeke masikati ano. Aite zvaanoda newe. Umboti Mwari wekudenga ndauya itai zvamunoda neni. Kanganwa vanhu, kanganwa pfungwa dzevanhu, kanganwa. Chimbotendera mweya mutsvene kukushandisa. Tendera mweya mutsvene kufamba. Tanga kunamata uri ipapo. Simudza izwi rako kuna She. Simudzisa izwi rako kuna She. Vanhu muri serious here, ndiri kutsvaga munhu ari kuti mweya mutsvene taurai. That appetite yekuti mweya mutsvene taurai kwandiri. Haugoni kubuda muno wakadaro. Tendera mweya mutsvene kutaura newe. Zita raJesu. Zita raJesu. Zita raJesu. Kune vanhu vane divine appointment. Vari kufanira kutaura naMwari mangwananani. Kurumidza kuuya kunondipende kumba ndichienda kumba izvezvi. Ndine vanhu vanofanira kungotaura naMwari mangwanani ano masikati ano nezita raJesu. Holy Ghost fire. Muzita raJesu. Muzita raJesu. Muzita raJesu. Kune
vevanhu vane madivine appointments avo naMwari, uyai tiende kumba. Ukangouya ukamira ipapa zvinondiitira zvakanaka muzita raJesu. Mwari kana mamunzwira ngoni, ngakuitwe kuda kwenyu muzita raJesu. Holy Ghost fire, Baba, muzita raJesu, nezita raJesu, the grace of God. Nhasi ndine hama dzandiri kutsvaka. Unoza panapa panozozara simba racho raenda. Muzita raJesu. Itwe kuda kwe. Ngaku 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 itwe kuda kwe. Kuda kwenyu ngaku itwe iwo kuda kwenyu ngaku itwe kuda kwenyu ngaku itwe kuda kwe. Kuda kwenyu ngaku itwe kuda ngaku itwe kuda kuda kwenyu ngaku itwe iwo kuda kwenyu ngaku itwe kuda kwenyu ngaku itwe kuda kwe. Uya meya uya meya wewo uya meya uya meya wewo uya meya uya meya wewo tene uya meya iwo tene uya
week, we want to pray for all men. Vana Baba, as a church this week, let's pray for Vana Baba. There's a wave that is going to affect them, but we want to defend our fathers. Vanondivimbisa, my intercessors, where are you? My intercessors, the intercession squad, my intercessors, Ese, Muswe Thursday, Natkov, Tinenge Takamuka, and it. Tese Tinomuka Natkov, my intercessors, we are just praying for Vanababa. Tinomuka, Ndodamun, Wesan's intercessor, Uti up, Vanababa Vese, pa group redura tina roriaria, Tese Tirikumuka ni Thursday, 12 o'clock to 1 o'clock, Techina Matira Vanababa. Kuvana ma teenagers, nevana vari ku Sunday school, nevana vari ku youth. Kana baba vako varipo, pray for him. That person, ababa tiri kunamatira vana baba, atisi kuzonamatira vanouya kuchechi chete. Even madibhora ari pakati pedu, toda kunamatira vana baba vavo, varume vavo, because if anything that happens to them, we as a church, we are also greatly affected. So we want to pray for all men. Pamwe pacho kuteerera kunokunda chibayiro. Unozoti tanamatira tavanyengeterera iwosia wako. 2 days later, ovanza accident. How do you feel? We want to cover vana baba. Vana vari pano, tine vana vari pano, my youth, anana baba singapindi nesu. I refer to them as well. Actually, the intercession, pre-service, naturally the intercession, mu-service, we also need to put that prayer point. Yatiri kuna matira vana baba. Let's pray for them. Let's cover them with the blood of Jesus. We don't want to lose even